fasting yama 10 days haina kubva kuna Mwari, yakarongwa navanhu. Saka hatigoni kudhisikasa zvakarongwa navanhu, tozvibatanidza nezvakataurwa naMwari. Kuzvinyima zvokudya, kuzvinyima zvekudya kunoda kuti tirangarire kuti tikaverenga bhuku yavakorinte vechipiri chapter 11 tinoona Pauro achitaura kuti takatambudzika zvikuru pavhangeri, akataura zvakare zvekuzvinyima zvekudya, zvichireva kuti principally kuzvinyima zvekudya hakuna kuipa, ndokunge vanhu vatumwa naMweya Mutsvene kuti vazviite. Shoko rinoti hatigone kunyengetera sezvatakafanira, asi Mweya amene anotinyengeterera nekugomera kusingatsanangurike ndiye anoziva the will of God. Romans chapter 8 verse 26 ne27. So nhau dzekuzvinyima dziri connected nekunyengetera. Haugone kungoronga kuti ndafunga kunyengetera, ndafunga kuzvinyima. Unofanira kusundwa naMweya Mutsvene. Saka kana uine Mweya Mutsvene unenge wakaponeswa, haugone kuve neMweya Mutsvene usina kuponeswa. Uye kuti uponeswe unenge wanzwa vhangeri yechokwadi, zvichireva kuti haugone kuwana kuponeswa kwechokwadi uchiparidzirwa nhema, nekuti chinoponesa ivhangeri ndokunge riri rechokwadi vhangeri racho. Ukaparidzirwa vhangeri yakatsauka, wakafanana nemunhu apiwa chitambi nevanhu vasingazivikanwe neMinistry of Transport. Kunyange chirata chacho chikafanana zvakadii nedhiski rinopuwa kuVID, unenge uine fake driver's license. Kunyange chikatonyorwa neingi yakafanana, chiri kukondemwa isource kwete product. Saka haugone kutsanya kana kunyengetera kana kunamata chaikuti ngatitsinzinge tinamata. Mwari hadi kunamatwa, kunyengeterwa kwaari nevasina kuponeswa, nevasinganamati. Asi pane nhau yandingade kuverenga, vhesi iyi ndakamboidzidzisa gore rakapera. Iyo ivhesi yakanaka zvikuru, ndiyo vhesi inopedza nharo dzese dzekutsanya. Zvekuti kana wanga usati wainzwa, chitoinzwa izvezvi. Ndinofunga kuti vari kuita ma10 days vakainzwa iyoyi vanotendeukawo. Isaiah 58 verse 1. Nhau dzese dzinotongwa nemagwaro kwete nekufunga kwavanhu. Cry aloud, spare not, lift up thy voice like a trumpet, and show my people their transgression, and the house of Jacob their sins. Isaiah aiudzwa naMwari zvikanzi sheedzera kwazvo, usazorore, udza imba yaJakobho kudarika kwayo. At a time when the church wants to hear pronouncements of amity and tranquility, providence and security, God is instructing his servant to speak against the nation on account of their evil doings. Yet they seek me daily and delight to know my ways, as a nation that did righteousness and forsook not the ordinance of their God. They ask of me the ordinances of justice. They take delight in approaching to God. Why have we fasted, they say, and thou seest not? Mwari haasi kuona seiko isu takazvinyima zvekudya, tatsanyireiko Mwari akasadaira? Wherefore have we afflicted our soul, and thou takest no knowledge? Anzi tazvivhiringa, tazvikuvadza, tatambura zvikuru tiri mugomo, tikafa nenzara. Mwari haasi kumbozvitarisa kana. Anzi saka takatsanyirei, takazvitambudzirei, zvikanzi Mwari haasi kuda kuzvinzwa. Behold, in the day of your fast,
you find pleasure and exact all your labors. Behold, you fast for strife and debate, and to smite with the fist of wickedness. You shall not fast as you do this day, to make your voice to be heard on high. Is it such a fast that I have chosen? Ndiko kuzvinyima here kwandakasanangura? Ndiko kuzvinyima here kwandakarayira kuti muite? Ndiko here mazvinyimiro ezvekudya andakarayira kuti muzvinyime zvekudya nawo? A day for a man to afflict his soul. Is it to bow down his head as a bulrush, and to spread sackcloth and ashes under him? Wilt thou call this a fast and an acceptable day to the Lord? Is not this the fast that I have chosen? Aya ndiwo mazvinyimiro zvekudya andakarayira, to loose the bands of wickedness, to undo the heavy burdens, and to let the oppressed go free, and that to break every yoke. Anzi kutsanya kwechokwadi, kusunungura vakasungwa, kuti vese vakatapwa vaende zvavo vakasununguka, uye kuti mupe vane nzara zvekudya nekupfekedza vakashama zvekupfeka. Kana madaro munenge matsanya. Is it not to deal thy bread to the hungry, and that thou bring the poor that are cast out to thy house? When thou seest the naked, that thou cover him, and that thou hide not thyself from thine own flesh? Kana wadaro unenge watsanya, ukaona ane nzara ukamupa zvekudya, ukaona akashama womupa zvekupfeka, ukaona akasungwa womusunungura, ukaona akabopwa womuboponora. Anzi ndo kuzvinyima zvekudya kwandakarayira, kwete kuti munonorara mugomo nenzara, muchirimbinyuka muchirara muchiita kunge mucharumwa nenyoka, makasungirira mari yecho ichiri maakaundi yamunhu waMwari. Vanhu vachitampura mulokesheni, vachitenga motikari dze200,000 nemari dzechirikadzi dzavakatenga nadzo, tengesa madomasi pamusika, moti tiri kuita ma10 days, muri mbavha. Mwari ati handinzwe minamato yakadaro. Saka kutsanya kudi, kutsanya kudi, kutsanya kuswera nenzara. Wodzima foni munhu ari kutsvaga mari yake nechikwereti chawakatora, uri pamutsanyo wakadzima foni. Ndokutsanya kwachiko. Anditiri kuita basa rotengesa mafoni akafa Bazimekisa. Wakatsanya uchitengesa foni yakafa. Uri kutsanya kunani? Ausiriwo mutsanyo wadekani. Nawo yakanga ichiitwa pakutsanya yaive nzira yekurovedzera nyama, kuti nyama irege kukunda pakuchiva nekusateerera kwayo. Nyama iyi yakagara iri mambara, imbwa yaunofanira kuisa tambo. Chigara uchingoiti gara pasi, sit down, sit down. Uchifamba zo inotanga inovhovha zvaunochati kuti nyama yangu inodarirei. Saka kuti uzvinyime zvekudya uri kuranga nyama yako. Saka kutsanya manje zvakwakaita, uyai pano mukoma, kutsanya zvakwakaita. Muri kuona mukoma wangu apa, vanoenda mugomakurira woti ndikuita 3 days and 3 nights. Vari kutora nyama iyi woenda nayo kugomo, onoti kunyama handiri kuona mufana kuti munhu ane uviri uri mari, ane mweya, ane nyama. Chakaponeswa mweya uri mukati, nyama haina kuponeswa. Nyama haidi mudenga, yakato ndimambara unogara naye. Aiwazve ndikutokutaura itinayo toiziya. Otogara chikwetu sadaro kani kukweka wakuradzika. Zvino tingadaro here zitakaponeswa. Ndo zvaunofanira kuswera uchiita nenyama yako. But nekuti haiteerere unozoita, uri kuona mufana kuti nezuro wakavhovha futi, marimwe zuro wakazvika. Zvandakakuita ndakuita 3
days uine nzara. Ndichida kukudzidzisa kuti paya pandinotosadaro paya pota uchita sei uchiteerera. Saka unoita 3 days uchinyima chekudya, ende kana wainyima chekudya nyama inoparara. Ukatsanya kana 2 days 2 nights padzinondopera unewa kuita ungoda kudya mombe, unodya mombe ukaipedza nzara inokufurira kuti kana 5 kg dzehupfu unodzidya ukadzipedza. Nyama inoparara nenzara zvokuti unenge uchadya munhu achifamba patinenge yareba manje. Ndeunowakudzwisisa kadzikatende tinochengetera unofamba zvichara zvese zvokunzi Jimmy Blanco zvinombopera nenzara. But mutsanyo manje zvawakaita ukanyima chekudya kunyama panguva yawakanyima chekudya, bhozi zvakaitika pakutsanya ndezvekuti uyu munhu wekunze uyu akakura kusvika waakutonzi baba nhingi mukoma nhingi. Munhu ari mukati anga akafa. Paunoponeswa munhu ari mukati anobva aberekwa kutsva. Saka une mucheche ari mukati woita murume mukuru ari kunze. Murume mukuru ari kunze ndimambara, haadi Mwari, haateereri Mwari. Asi mucheche ari mukati ndiye akafirwa naJesu paKalvari kuti aendeswe kudenga. Saka mucheche haagone kutaurira murume mukuru zvekuita. Saka pauri kuzvinyima zvekudya uri kuda kuti uyu ambomira kukura uchikudza mucheche ari mukati. Saka ukazvinyima zvekudya uri kunyima chekudya ari kunze. But sabotage iyoyo inozoda kuti ari mukati anga achidya, kuti uyu paanenge asingadyi ari mukati anenge achida sei achikura. Ukarega kudya kunze orega kudya futi mukati hausi kutsanya uri paagaziraini itodya zvako. Zvokuti mutsanyo wese unofanira kunge uchinzwa shoko through and through, uchifidha ari mukati wekunze ari panzara. Ukarega kudya kunze ukarega kudya mukati haisi fasting, inongori sabotage yawaitira nyama yako. But hausiriwo mutsanyo manjewo itraining yaunenge uchijima, waenda kujimu nemunhu wemweya kuti ugone kukunda wenyama ari kunze. Mutsanyo unozotanga kana wapedza kuti ndaakubreka fast yangu. Wanga uchitraina munhu wemukati kuti asimbe, wekunze asingadye. Training iyoyo hainzi yabudirira paunopedza kutraina. Every training inozoda mechi. Saka paunenge uchikwira bhazi kudzoka kubva kungoma kuriro uchiti ndapedza mutsanyo, unenge watanga mutsanyo manje. Waakuda kuona kuti zviya zvandanga ndichinyadzidzisa nyama yangu kunyarara nekudzikama zvakabudirira here. Ndopaona kuti uchipinda mutaundi so unoona rimwe bhebhi raunenge uchiti hai rakabatana iri. Wobva watota kumana musikana uyu akamira sei, watokundwa. Zvokuti training yakoka haina zvaibatsira. Wozonge uchitraina nyama kuti idzikame, yatadza kudzikama 20 minutes after fasting yapera. Ndakairi kutseka. Saka mutsanyo chaiwo kugona kuti even sadza ririmo mudumbu woudza nyama yako kuti azviite. Zvekuti unogona kutsanya uchidya uchinyima nyama zvainoda pese painoti kungazvibhakira ukande woti kunyepa iko handichaita izvozvo. Paunda kunyepa unzi uri kupi, uri kwamakoni wonyepa kuti andatopa nhingi pa St. Martin's pasaningdiwa kuti aiwa mukoma inini handisati ndapinda mutambo ndanga ndakuti tinoonana na1 but 1 dzakwana ndichiri kwamakoni. Kana muda kuenda motoenda zvenyu ndiregererei, kwete kumisa mukoma vachiti waakusvika iwe uri kupi ndo mutsanyo chaiwo chaiwo. Noti wese ari kuita ma10 days chabata musi wechi11 ndopari chaurotaka kana wanga wakatsanya kati chabata utari vasati vakuti wanga wakatsanya here tobata. Kana wapedza ndopari chaura mutsanyo wavo. Kana ukakuti kana wapedza hauna mutsanya, wanga wangovira kudya, wanga uri paleave, wanga ukaenda kuoff. Saka mutsanyo hauchinje pfungwa yaMwari. Haugona kuti ukafanira nenzara Mwari kuti ari kudei. Because takatadzidziswa kakuzaija ndokwandakakurira.
tainzi kana uine zvauri kunyatsoda kuti Mwari akupe, enda unonyatsoprova kuti uri serious nekutsanya. Matendezi amuri kuita isu tayapfuura, taitodzigenga remitsanyo. Isu taitsanya kusvikira pastor ati chiregerai. Tapedza tonoita udhururani pichokocho. Mbereka achichema newe, iwe wapedza 30 madhenzi. Ndopataita hauye mtsanya hausi kubatsira. Wazinaitobaida kumutsanyoka, ndonoti Mwari ibhodigadzira yehuri hwako. Huri hwako hausira iti. Kuti wazvinyima kawo. Kuda kuti pamukaona ndazvinyima, munondiita bho. Wazinaifara zvibhakera. Ndandisingapedze svondo, ndisina kuita zvibhakera. Saka ndaigara ndichingoroona navanhu. Kusvikira magistrate azonditi taakukupa 5 years. Tosuspendwa. Ukangozviita futi, unobva waenda 2 years uri mukati. Hauchabhadhara faini dzekurwa vanhu. Undururani hwanga huripo, but ndichita sezvangu. Ndichitaya. Maona itaya, tayaita matatu pasvondo. Zvisina pastor mukati sevakomana veyuth. Taingodzana kuti ngatimbonorovani. Totokwira mugomo todzoka kuse. Kati ipapo ndichienda kuchikoro, ndabva mugomo. Ndarara ndichinyengetera ndaenda kuchikoro kana kurara. Auchinje character yako mutsanyo kana usina kubatanidzwa neshoko raMwari. Because uri kunyima zvekudya kunyama, but munhu wemukati haasimbe nekunyima zvekudya uyu. Iyewo kumukati anofanira kudya. Ukanyima zvekudya nyama, feed wemukati. Zvekuti ukadzidza zvakanaka, unogona kutofeed wemukati, even uyo achidyawo. Ukatokura, ukanzwa shoko raMwari, ndopaunoona character yako yakuitwa right, wakunzwisisa. And character ine nyaya. Character chaiyo ine nyaya. Tine vanhu vanonzi they are great and mighty men of God, but vane character dzine maburi asingaiti. Ticharwuwana kupi rudzi rwavanhu vanotya Mwari. Usafunge kuti kupfeka suti inopenya ndokururama ka. Mune zvikukutu zvinoitwa musuti inopenya imo. Zvekuti ukadoka so vanenge vaedzerwa. Kana usinganzwe shoko raMwari, you will never change your character. Ndo chinhu chekutanga chaunotanga kuona kuti ndaakunzwa shoko rechokwadi. Unowana more, unokura in the fear of God in your life. Unotanga kuzvinzwa mauri, handingadai ndakaponeswa, handingaite izvi ndakaponeswa, ndinozvidza nyasha dzaMwari ndikadai. Uchizvidzora so unonzwa shoko richikudzora. Saka kurega kudya chekudya usina shoko rechokwadi, wakafanana nemusungu ari mujeri ari kuti handichada kudya chikafu ndekuti ndakapiwa 20 years. Dzinongokwana kana kuti dzinotozotadza kukwana wafa nenzara. Hauburidzwe nekuti waita hunger strike uri mujeri. Unoona kutobhurwa kusvikira wadya warowa, unozodya nekurowa. Unodya uchinzi uno kuramba chekudya, unotifira panapa. Saka vanhu havasi kutsanya vari kuita hunger strike. Because if you have not met the true gospel, don't bother yourself by praying. God doesn't listen to you. God doesn't listen to sinners' prayers. Unofanira kutanga watopuwa Jesu so anoti ndini nzira, ndini zvokwadi, ndini upenyu. Hakuna anouya kuna Baba asine kwandiri. Kuti uende kuna Baba unototanga wasvika nepana Jesu. Saka ukada kuenda kuna Baba usina kusvika pana Jesu, it's a futile effort. Hakuna anoenda kuna Mwari asati asvika pana Jesu. Saka unouya sei pana Jesu neshoko raMwari rechokwadi, rechokwadi. Not any other gospel. Wala muna Jesu ndopa unogona kuti Baba vari kudenga, Mwari oti uri mwana wangu nekuti ndiri kuona ropa remwanakomana wangu mauri. You can't say prayers if you are not saved. Neither can you fast if you are not saved. You may be going to church, but that doesn't make you a child of God. Kupinda mchechi kwakafanana kupinda mbaraki.
akukuite musoja unonzisiya chitupa apa uri musivilian uende udzokoitora usangopinda maofisi esese mufano panziro wamunhu pambi teedzaka rodhaka unopinda maofisi wodzoka panapa nyorera unogara kupi mufano haugona tokapinda mukabve masoja wototi ndipewo bhareta rako ndo zvakafanana nekujoina chechi hazvikuite mwana waMwari but vazhinji vanoti ndinoenda kuchechi saka ndinonamana zvakasiyana ichechi here yaunopinda chimwe chinhu futi ichocho unodaro uchiti unopinda chechi ka iwe uri mupanda wezvinyawa but handiyo yandasimukira tanga ndichimbopindira mubvunzo wokuti ma10 days ati pane chinhu chandiri kunzwa mweya wangu kuti ndikasachitaura handingaitirwe zvakanaka. I'm very touched by the passing away of Ezekiel Guti, mwana wa Guti weZayoja. That is a very sad development. Kana uri mubereki hapana chinhu chakaoma sekurasikirwa nemwana. Naturally unongochifunga kuti ini ndini ndinofa ndovigwa nemwana wangu. Saka we cannot celebrate kufa kwemunhu. It's a tragedy, especially kuvanhu vanenge vasina kuponeswa. Isu takaponeswa hedu kana tikafa hatingachemwe. Kwatiri kuenda ndo kwakatonaka kupfuura kwatiri kubva. But I want to say this. Today hurumende yedu yanga iri hurumende inonatso vene mitemo chaiyo ingadai yakasunga Guti nekuabuse kwaakaita mwana wake. Ndakanzwa vanhu vachiti Guti ane mwana akaremara anoparidza zvekuti ndikaita paYouTube ndikaita usiku hwese ndichiteerera mharidzo dzainzi anoparidza. Mwana uye anga akaremara zvekuti ndo vanhu vanonzi muBhaibheri they were impotent people who cannot do for themselves. Haagone kuzvifambira, haagone kuzvidyira, haagone kuzvigezera, anda kubatsirwa. Haitaura mwana uya zvaunogona kunzwa kuti ari kuti kudi airwara ende anga akazvarwa akadaro kuita kwaMwari. But that is very abusive of him to build his empire by abusing a disabled child, by making him an evangelist, achinyepera vanhu kuti anonamatira vanhu vanorwara achipora. That is a daylight fraud. And kana uchipinda Zayoja, you must be ashamed of yourself. Shame on you. Unoabvisa mwana akaremara kudaro uchimutakura from one place to the other kuti anzi anoparidza. Aiparidzei mwana uyo? Kana aripo panapa anoti ane vhangeri yakaparidzirwa nemwana waGuti, imbouya apa utipe vhesi yacho kuti akaparidza kuti hapana zvaaiparidza. Airwara, aifanira kunge ari munhu anogara mumba achitsvakirwa vanhu vanomubatsira, achichengetwa, achifidwa. Anga achirwara. Pane kurwara kwokuti hauna chaunogona kuita, kurwara kwakadaro kuripo, ndo zvaanga akaita. It is very wrong for Guti to have abused that child for all these years, to push an agenda yekuti anoti ndine mwana waaiti anozosara achitungamira Zayoja kana iye achinge afa. That was very abusive of him. Zvekuti dai anga achizviita mune dzimwe nyika dzine mitemo chaiyo, Guti dai anga akasungwa nekuabusa munhu akaremara. Chatinotochema ndechekuti akafa asina kuponeswa. Ndo chikuru chatinochema ichocho, kwete kupfuura kwake. Rufu runoitika. Hapana pakambonzi muBhaibheri muchafa machembera. Unongofa kana zvainzi zviitike. Jesu chaiye akafa in 33. That is not an issue. Kufa is not an issue. Nyaya ndeyekuti wanga wakaponeswa here, mweya wako wakawanirwa here nzvimbo muna Jesu usati wafa. Anga asina kuponeswa kuti baba vake havaparidze chokwadi. Iye zvinezvi vari kuti vachada kumuviga kana vapedza ma10 days. Kwaabvisa zvakare dead body. Ma10 days ane chii chekuita nekuvigwa kwemunhu. That is very wrong.
kana ari paanotaura naGuti mutaurire kuti anofanira kuti atendeuke arege kudaro. Vanhu vese vanopinda Zayoja munofanira kunge muchinyara nekuabhusa mwana kwamakaita. Muverengo wangu weBhaibheri reShona handisi kumuona. Kana ari paanogona kuverenga Bhaibheri reShona uya uverenge bhuku yaMadzimambo echipiri, ndipo pane vhangeri yandichaparidza 2 Kings chapter 5. 2 Kings chapter 5 verse 1 kusvika pa9. Vhangeri yandiinayo nhasi inonzi iyo koma bvarurirei nguo. Ndiwo musoro wevhangeri yanhasi, mabvarurirei nguo. Kana ukamira pano kusvika tichipedza uchaitirwa zvakanaka kwazvo neshoko randichakupai nhasi. Madzimambo echipiri chapter 5 verse 1. Ndoda kuti kana uchiuya pano uye nepekunyorera kuti ugone kuzorileta vhangeri nemagwaro zvakanzi kudii zvakabva pavhesi yakati. Akanga ashaya here vanhu vanoparidza kuti muchechi make kuti ashandise mwana anorwara zvakadaro? It's a very disheartening event. I felt very bad. Murikushaya madzimambo here? Mukabva pana Samuel wokutanga, mabva pana Joshua, mapinda pana Judges, muravazoenda pana Samuel, mosvika pamadzimambo ekutanga, mozosvika pamadzimambo echipiri. Verengai verse 1 chapter 5. Zvino Naamani mukuru wehondo dzamambo weSiria waiva munhu mukuru kuna tenzi wake. Right, Naamani waive army general aishandira wainzi Ben-Hadad, akanga ari mambo weSiria. Namazuva iwayo Siria inyika mbiri, usakanganwe. Kune Siria ine guta guru rinonzi Damascus, kozoita nyika inonzi Assyria ine guta guru rinonzi Nineveh. Inyika mbiri dzakasiyana, dzakada kufanana mazita adzo. Watiri kutaura nezvake anonzi Naamani, waive mukuru wehondo yeSiria, aishanda ari pasi paPresident Ben-Hadad. Waive munhu mukuru kwazvo kuna tenzi wake. Waiita sei? Nomunhu waikudzwa, aikudzwa kwazvo Naamani, nokuti Ishe wakanga akundisa vaSiria naye. VaSiria vakanga vatokunda kwazvo pahondo dzavo vachitungamirirwa naNaamani. Saka he was a successful army general. Kuma military campaigns aakanga aenda akanga akunda. Yes. Uye waiva munhu wesimba noumhare. He was a mighty and powerful man of valor. Kana dziri nyaya dzekurwa ndokwaive kubasa kwake Naamani. Yes. Asi wakanga ane maperembudzi. Saka ukaitarisa unoona kuti kuliterature kana kulinguistics inonzi irony, yakafanana nekuti holy thief, kuti ari kunzi mbavha obva anzi holy, zvinobatana papi? How can a man ari kunzi ane maperembudzi obva anzi he is very powerful? Zvinoitika sei? Because maperembudzi chirwere chakaipa kwazvo kupfuura zvirwere zvisi zvatinazvo panyika panapa. Maperembudzi haana kunaka nekuti unoora nyama uri mupenyu, unodonha ganda uchitodonha zvigonwe. Maperembudzi akaipa kuti akakubata, paakakubata ipapo haudi kuti upagumwe. Maperembudzi kana uinawo unenge uchinhuhwa zvekuti haugone kupinda murumu navanhu vakasabata mino dzavo. But achirwara zvakaomarara kudaro, anonzi waive mukuru wehondo, wanga akasimba kwazvo, waityisa kwazvo, wakakunda kwazvo, aidiwa kwazvo natenzi wake Ben-Hadad. Anogonza anga akakurumbira kudaro sei iye achirwara nemaperembudzi. Namba nhau yekurwara kwaNaamani namaperembudzi
haisiriyo nhau iri kuda kunzi iparidzwe naMwari. Mwari uri kuda kutaura pamusoro pechivi. Maperembudzi ukaverenga magospels Matthew, Luke, Mark and John, unononzwa kunzi pese pakaporeswa munhu naJesu aive nemaperembudzi haana kunzi wakaitwa healed, unonzi wakaitwa cleansed. Nyamba kucleanswa kunoratidza nekunongedzera kuponeswa kwemutadzi. Saka zvakaita Naamani ndo zvakaita vamwe vatinavo panyika ino. Tina vanhu vakasimba, vamwe vakasimba academically, ndo vanenge vachinzi maguru panyaya dzekufunda. Vamwe vakasimba nezvinzvimbo zvavainazvo muhurumende, vanotyiwa kwazvo kana vachifamba. Vamwe vakasimba panhau dzemari, vane mabhizimusi akakurumbira kwazvo avanoita mari zhinji kwazvo. Kana vachinyorwa mumapepa nhau vanenge vachinzi ava ndo vana mutekwatekwa, ndidzo ngwere dzatinadzo munyika yedu, vanhu vane mari. Ndo zvanga zvakaita Naamani. But kune vanhu vakasimba kudaro vachiti isu takakurumbira, tine simba, tine mari, takadzidza, tinozivikanwa, asi havana kuponeswa. Vakafanana naNaamani vanhu ivavo, zvekuti vakasabatsirwa vanofa vaine mari, vachinotsva, nekuti havazive kuti mari yavainayo inongoshanda munyika muno matigere. Kana wafa ukavata rufu ukanoiswa mutirei mumochari, kumberi kwaendwa hakushande US dollar, hakushande bond coin kana euro kana pound, hakushande rupi remuIndia, kunoshanda one currency inonzi shoko raMwari. Saka kana uchiuya kuzoponeswa, hausi kuponeswa nekuda kwemari dzauinadzo kana dzausina, uri kuponeswa nenhau dzamaperembudzi, kwete dzemari kana dzeuto kana kuti general hwako haushande panhau dzekuponeswa. Asi kana tikauyawo kumabharaki kwako wakapfeka uniform, tototi makadii general, tauya kubasa kwako, chirega kufunga kuti uniform yauinayo inoshanda kana Jesu akutonga nyika, haishande. Saka nyika haina kudzidziswa kuti Mwari ndiye akakupa zvamuinazvo. Wakaenda kuchikoro, tenda Mwari ndiye akakupa njeri. Waita business, uri kuita mari, tenda Mwari ndiye akakupa business idea. Wakaroora mukadzi akanaka, tenda Mwari ndiye akasika musikana iye. But runako ruri pana adzimai vako, Mwari haari kuone, Mwari haone nyama iyi, ada kuzoti ari mukati akanaka here kufanana nemwanakomana wake, nekuti akanakira Mwari zvaakagutsikana nazvo ndiJesu chete. Hapana chaunombopa wakaita pano Mwari akachisaluta kana kuchirekomenda kana kuchiacknowledge. Saka unoremekedzwa navanhu kusvikira wakufunga kuti naMwari akauya wanofanya kuti kusaluta kudaiso Mwari. Ndikukutaurirazve, unogona kuitira vanhu chinhu chakanaka vakakutenda, vafara, kusvika vapfurikidza mwero wokukutenda nawo. Vanzwa vakuti muri Mwari chaiye, you have become my savior. Ipapo nenguva mubhadharira rent anga akuda kuevictwa nalandlord, akukuti ndiwe muponesi wake. Africa ikontinenti inochemedza. Ndaida vanhu vakatora dzidzo yakadhizainwa kuwest vakaifoira, asi vaifoira kudaro vakazosara vachiudzana kuti tinogona. Dzidzo yatiri kudzidza kuno haisi yedu, tatisina zvikoro muno, takazvikopa kubva kuLondon. Vaya tinoti vavengi vedu vave ndo vakadhizaina education yatinayo muno. Vaidhizaina kudaro, ivo vakaidhizaina vachiti education evolves with the societal and economical trends. Saka uchiona ikoko hakuchashanda zvatiri kushandisa kuno, asi zvatiri kushandisa kuno vakambozvishandisa, vakagraduata kubva palevel iyoyo. Isu tikasara takabata zvavakatanga nazvo izvozvo, tiri kukundikana. Education yatiri kudada nayo kuti ndiri doctor, ukaenda nayo ukaishanda, vanoti hauchagona kuoparita marobotics machine, enda kuchikoro. Iwe waita 7 years uri paUZ, uchitonzi doctor, uchiwaparita vanhu muno, ukapinda muAustralia havakupe murwere, vanoti enda unotrainwa, hauna chaunogona kuishandisa muzvipatara zvedu.
but kuno ngochidada uchitoita vakadzi 7 neudhokta iwo. It's a terrible continent. We have got a problem in our mindset. Africa in a mindset inorwadza. Saka uchiona Zimbabwe inonzi ndio ine the highest literacy rate muAfrica. Haina kana road 1 in an international standard road. Kana imwe chete. Neyacho yamunoti road yakanaka. Hamuna road muno. We have no road in Zimbabwe. Harare chaicho ukatarisa plan yacho inenge yakaplanwa na sabhuku vasina kuenda kuchikoro. Harare ine yatinayo haina kana plan. Apa pane supermarket, apa pane takeaway, paseri pane mochari. It's a health hazard ukasvika kunyika dzine vanhu vasvinizo. But muno mapana anozvitanga. Mvura yandiri kunwa iri kurecyclwa. Sewage pipes ari kufambisa waste liquid muHarare. Ndomuri kupinda mvura dzagezeswa zvituna. Yobva yadzokera kumotori Jafrey. Yonzi yarecycliwa yoiswa mupipe hanzi inwa it's clean water. Asi tine mainjiniya muno vanotofamba nemotikari dzavanozotengerwa ndo dzinodadisa kunge Santa Cruz. Ende unotarisa izvozvi kune motikari dzakanzi ZANU-PF vakatenga motikari nyowani dzekukampenesa kuti vatonge nyika yacho chavanoda kutonga yaane 30 years of disuse, misuse and dereliction. Nyika ineyo ukapinda munyika dzevamwe mune makapinda lezuro mamuri kubwa makoresa tandiri muno ma-3 slides achifa kudai komaite taidhiraivha zvekuti ukanyatsonzwisisa ukaita pfungwa dzako dzakanaka unofanira kunyara kuti uri MP kana minister wenyika yakaita so. You must be ashamed. Katishanei nazvo but kukuratidzawo chokwadi kana wakufunga musha unozviona. Unotengerwa motikari $50,000 murodi yekuti uda kuchinja mashokusi katatu in 1 year or more than 3 times. Komadii kumbomira kutenga motikari nyowani mukagadzira marodi. Komotikari dzamakatenga maelections akapera makadziise dziripi. Vatenga motikari $50,000 vari kutengera chisupa chedhora adziti votenga. Zvichanovhota ivhotera vanhu vanopenga vakadaro. Indoshandira Jesu kaini handivhunduke munhu. Hurumende yandinoansa kwairi iri pamusoro penyika ino. Saka ndotaura chokwadi dotokuroyodora izvezvi. Kana wakufunga musha unonzoti ndofana kunyara. Ndine degree munyika yakadai. Enda kukoti unobvunza kuti makoti case amunotonga pagore mangani. Woenda paUniversity of Zimbabwe unobvunza kuti maloya anograduate pagore mangani uzvimeche. Zimbabwe is a very small country zvokuti it has no place for maloyers ari kugraduate paUZ. Saka maloyers vaakuita akupara mhosva obva aenda mutukoti akutuma vanhu kupara mhosva tokumiririra para. Hapana kachekuita bosi kana pasina para kahapana basa. Saka vakuti kuvanhu para ende munojamuka kana marohwa toya kukoti tokumiririra. Hapana basa hapana. Une degree unorepresentayo mukanyika kakadai. Right. Toda kuti uzive kuti munyika muno mune vanhu vanoti takasimba saNamani. But kurwara vachiita sezvavo uri mutadzi ufunge. Maakaunti mako munogona kunge muine $2 million. But akaunti iyoyo haikupupurire, haikupe advantage panhau dzekuita sei? Dzekuponeswa. You need Jesus, money or no money. Whether you are married or you are still searching. Kana uri kutsvaga vanokusecha, but unofanira kuita sei? Kuti uponeswe. Saka pari kunzi Namani wanga akasimba, wanga ari mugeneral wehondo akakurumbira, asi aive nemaperembudzi. Ivhangeri riri kuda kunoafekta nekuaprocha vanhu vanoti isu tine zvakati, isu takaita zvakati, isu tinogona zvakati.
muchigona zvese izvozvo itai sezvenyu, poneswai. Chii chakazoitika kuna Naamani? Zvino Saka zvazvakaita kwakazosimuka vanhu vakatanga kutaura kana muchida kuti muparidze kunoparidzwa nevasina kuenda kuchikoro. Saka zvekunamata zvakapusa hazvina brain. Patirikani kutaurira vadikani inhema idzodzo. Jesu akaparidza kusvikira vanhu vakuti inda achiziva kudai iye asina kuenda kuchikoro. How knoweth this many letters having never learned? Iye akati my doctrine is not mine, but it is of the one who sent me. Ko Jesu aikuenda kuchikoro seiko iye ari Mwari? Anenge achinodzidziswa nani? Anditi muri kutodzidza miti kuti dzinoita photosynthesis. Jesu ndiye engineer wayo ka photosynthesis yamuri kudzidza. Saka mukamudzidzisa here photosynthesis yaakasika iye. Andi muri kunodzidziswa muviri wemunhu kuti unofunctiona sei. Akausika mukuru kakupfuura muri kustudy. Akausika mukuru, saka haana chaaigona kudzidziswa navanhu. Saka musanyeperwa kuti kunofanira kunamatwa nevasingazive zvavanoita. Ayo ini ndiri muMwari panapa anogona kukutaurirai ndakasimba handina kufoira chikoro, asi ndiri kuparidza panapa, kwete nekuti ndakashaya basa. Ini ndakaresigna ini kunyora resignation letter kuti handichada. Ndaishandira bank futi, Central Bank for 6 years. Iro riri panamba 8 Samora Masheuyo. Ndakarishandira iro riya. Ukatosvika ipapo vanokuratidza resignation letter yangu. Ndakanzi naMwari rega unoparidza. Handina kuritrenchwa, ndindaitoritrencha pakaritrenchwa pacho. Handikutaura chokwadi ndonovabvunza. Musoka ritrenchwa vanhu ndindi mumwe wacho akasaina mapepa ekuti vanhu ngavaende. Saka kunofunga ndakati basa rakapera harina. Kusvika manheru anaya handisati ndamboita rova. Kusvika chii? Manheru anaya ende kana ndikada kurega kuparidza hari pere svondo ndendaona kuti basa even achinetsa ine handirishaya. Zvandakadzidzira kuita hazvishayikwe zvokuita, handishayirwe basa. Pakatodzingwa munhu ini ndikaripinzwa. Unogona kupa ende unovabvunza kuti mukoma anonziwe ngakambo munomuziva sei, vanokutaura. Saka vanofunga kuti kunoparidzwa nevasikazive zvavanoita. Aiwa kana kusaenda kwangu kuBible College hakusi kurambwa kana kushaya mari. Hapana Bible College panyika pano inoramba inini ndikaipa mapepa angu. Hapana. I am preaching to you the word of God because we have to preach, because we are assigned to do so. It is the only way to eternal life. Ene ndakati ukaparidzirwa naasina kumboshanda unenge wapinda tsekwende, azive kuti mari inorwadza sei kuiwana. Saka anenge achingoti isai. Ukamboshanda unoziva kuti aiwa munhu kana ashanda mari inorwadza kuwana. Regai vanhu vabhorotekera vana vavo chikafu. Saka unoramba achinzi mari student anoita 20, anoiti woti anoita 10. Iita yemunhu waMwari iri paauction. Pachechi pane auction. Pachechi pari kushandisa mazuva ano. Pachechi pane auction iwo shamwari. Masokisi emunhu waMwari. Abushiri akazviita ka. Ndari kuSouth Africa 3 days ago. Ndaidzi nemunhu aindiperekedza kwandaienda. Zvikanzi Bushiri munhu waMwari musi wa31 akaauctiona boots, matai, achitokungopfeka bhutsu yakanzi Shepherd Bushiri, yanga yakanzi SB. Machenge maitira uchaita mari, anointing yacho yaunenge wava nayo 20,000 rands pair yebhutsu yaShepherd Bushiri. Because havana kumboshanda, they don't know kuti mari inorwadza sei. Ukambopuwa payslip yako so ona pakadeductwa kamukamari wakambotora kwaedikasi yatorwa, unozviziva kuti mari hachisi chongotorera munhu. Unofanira kumboshanda.
even kana uri munhu waMwari unofanira kuti kupinda ukapinda akona kuchengetwa nechechi zvokuti unotenga neunderwear neunderwear uchitengerwa nechechi haufaniri kudaro unokompromisa gospel wozi vanhu vakanyanya kukupa stereka haugoni kuzovaudza chokwadi haugoni kuzovatsiura hazviti saka uchiona ndinoparidza ndichidai bhozi handichengetwa ndoparidza nenaumba kwangu handina pei handina grosari tongorova unondidii kana wakati hatikupei ndagara handipiwe ipapa ndichengetedza assignment yangu saka poneswai vadikani musazvikudza muchiti tine zvakati tendeukai zviya zvekunzi panhamo pako pauya gavhena hazvishandi izvo zviya zviya savanhu vanotevesa musoro hanziri ndikafaka gavhena vachauya kupa kwezvo imagine kuti gavhena vanambobvira vakauya uri mupenyuka vakazouya wafa zvinoreva kuti kuti izvo zvoreva kuti uri nani wafa uri mupenyu hazvina musoro hati gavhena dai vakatomboya uri mupenyu zvekuti waunganirwa nevangani musi waunofa waenda panational here kana paprovincial hiroseka hazvishande kumberi kwatiri kuenda poneswai bamukuru poneswai mukoma ndikukutaurirai kumberi kuri kuendwa kwakashata nezvino ndaitaura kuchechi kuti dai tikagona kukumbira vemochari vambotipa mutumbi 1 tomboparidza takauyisa tichiudza vanhu tiri kuona zvakaita uchadai one day imbonosimudzerokuro ari kutaurire shamani mukachamani hapasi dakana uri munyama unofila kuti hapane zvandakagona hamene zvaunongodzwa ndiri mandimba ine hapana zvandinoitwa zvizvavo zvakafaya ndoda ukazodya nemazondo ayaya unongochabhururuka izvo chauri kuvhidha inyama inoora mweya wako uri mukatumu ndo wakasaka jesu arembere pamuchinjikwa tendeukai mukoma muponeswe akufe vanorwara sano akufe vasingagone kutyayira kana vakadhakwa kunofa vavakufanira kufa zuva iroro rikakusvikira usati waponeswa wapinda pana 1 zvokuti vanochema nevanoda kufenda vaifanira kufenda panofiwa nevasinganamate kapa munofanira kudonha nemarute nemadziwa nekuzviitira pupu muchichema kuti zvino zvaadai aendepi kumberi kuri kuendwa hakuna kumira mushe musamboiti zvenyu zimuviri namindarini rinoshanda chikafu chemajuri chawakatakura chi tiri general namani poneswa iri kuna ari pasati pako namani poneswa izvezvi tendeuka saka ndakaendesera mbuya vangu chikafu ndobva ndaburisa chikafu mumotikari ndobva vafara zvisingabviri indakanzwa shungu dzisingaiti kuti mbuya vangu havasati vambobvunza kana zveshoko kubva nekubvira matambiro avanoita vakaona baked beans ndakarwadziwa ihuni dzekudziva romoto idzi ndovadii ndimbuya vangu kungovapa chikafu kusvikira vafa unotsva kundochavanodazvi ukona zvandakaita izvi the best that I can give you it is the word of God zvekuti ukauya pandiri ukasawana shoko raMwari even ndikakupa kana $1,000 waluza zvisingabviri ndakabata tiketi rinokuendesa kudenga randakatotambidzwawo kuti tambidzawo vamwe muuye makawanda denga ririko bamukuru but unoripinda kana waponeswa usazvikudze neunamani hwako haushande kumberi kwatiri kuenda chikutiro tamboka kuta chikutiro vachitambira bhatatisi ndakarwadziwa ndikati handina chandingagone kuvabatsira nacho nekuti ndakadzidziswa neshoko raMwari kuti ukaitwa mushumiri
vanhu vari patsekwende yekusaponeswa ihama dzako dzenyama. Ukaona waita hama yemunhu waMwari chaiye akatumwa naMwari, ukatenda shoko raanoparidza kuti uponeswe, waitirwa nyasha dzisingabviri. Hapana chinhu chinonetsa sekuti uite hama yenyama wozoponeswa. Hazvibviri, zvinonetsa. Saka I don't invite them to church, because mentality yavainayo, vakauya vanenge vachifunga kuti vanofanira kupuwa pekugara pakanaka, vachinzi hama dzake. Izvo hama dzangu chaidzo havasi venyama. Aiwa, hama dzangu chaidzo vanhu vari kuenda kudenga vakatenda shoko raMwari, ndo hama dzangu chaidzo idzodzo. Ndikukutaurira chokwadi, kana wakatumwa unofanira kutaramukana nehama dzako dzenyama zvakanyanya. Wozva vakakuona vanokuti blazi makadii, vatokuburitsa muofisi. Kana wangoita blazi hapasisina chemweya chauchaita, hakuna chemweya chinoitwa namukoma. Abamdiki titumirewo 20 wotozota chirega ndikupa 20 zvokopera ndokutumira vaivhuritsa okay don't worry ndinouya. Ingozi ndikutaura ikuzari vasati vakuti ngozi kuwana munhu wakatumwa naMwari obva aita weukamande wezvenyama. Ingozi chaiyo isingaite. Saka uchiona Jesu musi wakabuda mumba maMaria naJosefa haana kuzomudzokera kusvikira aroverwa. Unozviziva? Musi wakatanga kuparidza, so he never came back home. That was because of that. Tichaibata iyoyo uchaona vhesi yacho manje manje. Haukudzwe, they don't receive you. Vanorangarira chikwezhi chawaimbotamba nefodya yawaimbopfuta. Uy, aibhemwa nadzo. Mune shuwa kuti muchakabatira pambanje iya. Kwenga shoko rinoti zvakare zvapfuura wani. Muchiri kubatirira zvekare. Muchaponeswa rini? Poneswa. Ndakataura nemumwe mudikani, Mwari unotaura vadikani. Dai nemwe vaive sekuru vangu, ndaivada zvikuru. Very humble men. But vaive mufundisi weSalvation Army. Saka ndisekuru vangu nekuti ndakaroora muzukuru wavo. Saka takawirirana zvakanyanya kubva ipapo pandakaroora. But ndaitaura zveshoko navo mbichana kusvikira Ishe rimwe zuva nditi uri kuona murume uyu akasimba zvandakaita izvi. Haachapfuura 15 months kutanga nhasi. Ndakakuudza muupenyu hwake kuti aponeswe nekuti anofanira kuti aponeswe. Ndokubva ndashaya kuti ndinovatanga sei, vanga vasiri mufundisi chete weSalvation Army, vanga vari major, vari divisional commander weSalvation Army, vava vaine zvigaro zvavo. Saka vaiti vakauya kumba kwangu ndovati playera maaudio sekuru mukuridzwa sei, shoko rimwe chete muzukuru kwedu kuti tiri kurirovawo. Ndikati muchaibva. But up to this day, I don't know how it happened. All of a sudden, one day, ndakavasiya ndichi amene kwandaimhanya pasina mvura, saka ndakatora mota kuti ndinotsvaka mvura kubhoho. Ndokuvasiya vachiona TV, ndobva ndangozoona vaiona movie. Ndakazodzoka vachiona DVD remharidzo yedu. Zvikati muzukuru, vana kuti muzukuru musiwe, vakati apostle. Ndikati apostle sekuru. Vatanga rini kudai. Zvikati ndo shoko ramuri kuparidzei, mari muchidii kundiudza mazivesa. Andorera ndakutaurira izvo, kanzaiwa makandiitira zvakaipa. Iri shoko rechokwadi. Saka ndakabva ndazodeedza nambuya vangu vana vavo. Ndikavati Mwari ari kuti murume uyu haasisina nguva yakareba. Kana muine zvekuitira baba, itai vasati vabviswa. Kana Mwari ataura karega ataura, vanozwika kuti ataura. Ndobva vazotanga kuti shuga yavo yakukwira, shuga yavo iri kudzika, zvikanzi kumba kwenyu ndo kudhuze nekuna dhokota wavo, vangauye here kuzogara kumba? Ndikati ngavauye. Vakazorwara upenyu hwavo hwese vachirapwa vachibva kumba kwangu, kusvikira vakazoti ndakudzokera kumusha, bva vadzokera. Taiti tikaenda kunovaona muri sei, vasati vaendera kuti vari sei, vati mandigere here dzimwe mari idzi. Tikavatora tikanovabhabhatidza, tikavagamuchidza Mweya Mutsvene.
vakazosvika rimwe zuva ravakati ndikadzokera kumusha ndakudzokera kuchechi kwangu akudzokera here futi zvikadzivira ndakunovataurira chokwadi kuti ndakakunyeperai Mwari ngaandiregerere. Vakaenda vakanochema vakati ndakakuparidzirai nhema for more than 25 years ndaakuziva chokwadi. Mwari akandipa utano ndichadzokera kwese kwandakaparidza ndichiudza vanhu kuti vharai salvation ane hapana zvatiri kuita. Havana kuzopuwa mukanda iwoyo. Vakazoshare the following year tikavaviga. But ndakanga ndaudzwa kuti murume uyu ndamuunza padhuze newe kuti aponeswe. Zvimwe zvese zvandakatendwa navanhu kunzi makaita henyu pavakanga vavakuvereka vanovereka speech kaka. Andakumbozvidaira ndikati ndevadzei dai muchida kutitenda manditendera shoko randakamuparidza. Zvino iro mukanditenda ndobva ndatitendai Mwari dhaharisi rangu ndakatoitaure kupiwa. Kunounzwa munhu aane mwedzi mitatu kuti afe achinzi ndiyo last chance yekuti aponeswe. Anoenda achiti havasi kutipa mafuta saka ndakunotsvaga mafuta. Uruponeswa here mudikani? Ukanga uchiuya pano usati watendeuka hausati watenda. Ukatenda unozotendeuka woti shoko ndarinzwa ndoda kuponeswa. Kana usati wafunga moyo mako musati mauya conviction yekuti regai nditendeuke shoko nderechokwadi uchiri kuuya kuzotandara. Naamani poneswa. Poneswa Naamani. Tendeukai vadikani. Tendeukai. Saka kana ma-elections akauya zvinhu zvinochinja. Anogona kuuya akawaduturevu iwewe. Ma-elections aya uri kufunga kuti apadhuze. Enda muavenuezo unotida kupinda mu-intensive care unit. Ndomaona unoti 1 hour yakarebesa. 1 hour. It's too long. Nyama yako ikarwara iwe uchaona kuti 10 minutes dzakarebesa. But yesu chita time dzichiripo ndoenda kupi ndakasimba ndakatestwa ndikaonekwa ndiri negative. One day uchangori mumapuranga so vanhu vachiimba famba naye vachiita kunge vari kukufunga straight. Ukazodzoka vapedza kukufushira so unoona vanhu vachida kukuvadzana papoto yenyama vaviga munhu. Topa unoti mamuchifenda kuvese mamukanguvani panyama hapana anofenda. Vanhu vanoruverana nyama panhamo pako wariko. Zvonzi tavika munhu musaende idyai chikafu. Unenge wadutu adzimai vako vanopedza jompire tima neriwai. Asabhenga vachinzi mukadzi waka acharwara machembero ari kuita zviri kusiririsa kujepa ngokavhakavha gepi revanhu. 2 months unonzi wachinzi akufambidzana namudhibhisi. Denga rinopindwa vanhu shawari unopinda wega poneswa. Usatsvage zvamukoma wako kana zvabamukuru vako kana zvasekuru vako kana zvambuya vako kana zvamai vako. Iwewe uri kunzwa shoko iwewe tendeuka. Zvekuti wakazimba uri mukuru wehondo hazvishande. Une maperembudzi iwe poneswa. Problem yako ndeyekuti unoda kuponeswa. Une problem yezvivi kwete yefinance dzako kwete yeutano. Lazaro akamutswa kuvakafa ariko here Lazaro akaita sei? Saka zvakabatsirei zvekumutswa kwake zvekuti paakamutswa dai kana asina kutozotendeuka akatonyura mukadzi aibuda ropa rake rakamura kubuda mpenge mukadzi uya. Ko mwana waJairasi akamutswa kuvakafa mupenyu. Ko mukomana weRegioni uya akadzikwa madhimoni mupenyu. Saka problem haisi kuti kaive nemadhimoni ndeye kuponeswazvo. Because yemadhimoni anodzingwa akadzingwa futi akazodzingwa futi akazodzingwa futi
but ukasaponeswa wadzikwa madhimoni unonotsva uchiti tisu vaere kudzikwa madhimoni zvodzishatapo pinda mudzimba romoto zvobatsira chiizvo denga haripindwe nevakatandwa madhimoni rinopindwa nevakatenda zvoti munhu akandifonera kuti muna Mwari ndakanzwa shoko ndairwara ndikapora ende mune simba ndomuti kwana inda uchirasika kudaro une shuwa kuti ndozvandingagezere zvokuti upore iwewe ndakatumirwa yemweya wako shamwari munhu ari mukati ndo wandakavinga ruponeso rwako poneswa haleluya poneswa hana kutenda Mwari ndakazororwa ndikachata white wedding shakona uine zvigunwe padama wakwizwa mpama uchida uri mukiu pasivhukota yekuda kunyoresa divorce hamusiri muda kuita sessions ada kuti tirambane zvinhu zviri nani ndingafini kurohwa saka makuda kukanzura muchato zvikanzi haisiri yamaiti blessing here 5 years ago muda kukanzura blessing pose kana wakati muchato yeblessing ko ukakanzurwa inenge yaitwa sei blessing unonokanzurisa blessing chamani kukot ai blessing yakadaro kugara inayo pamukuru ine handina blessing inokanzurwa neballpoint ini ndinoda blessing inosvitsa munhu kuupenyu usingapere. We are going to see Jesus musi waari kudzoka vane blessing dzakapinda mumatumbu avo muchakuwara musi waari kudzoka vanhu vanotevesa so vanhu havasiraiti. Saka mumwe akauya kumba kwangu zvikanzi munhu waMwari pane kabhizinesi kandoda kuita ndikati ita zvikanzi ndosaka ndauya ndikati uri kudei zvikanzi ndauya nekamara anga ine $50 ndoda kuti mukatora kamara aka mubva mandinamatira kuti bhizinesi rangu rifambe ndikati mauya kuzotenga makomborero zvikanzi aiwa ndaudaro ndikati wadii zvikanzi ingori offering ndikati kuti kana ndaitora offering ndoita sei zvikanzi mundinamatire ndokutotenga kwacho kutenga kuburitsa mari wopava okay vekwa okay vokupa shuga uda kutenga anoiti otenga simba raMwari kwandiri saka ndakanganisa naye saka ndoita sei ndikati dzokera hapana chamunondibatsira nacho ndikati kana enda unonzwa vhangeri utendeuke kamari kauye nako aka kanosemesa unopfuka zvandakaita izvi ndingavhirikidzwa $50 pavhangeri une shuwa here 3 years ago ndakavingwa tisati ndapinda mugomba muno. Saka iye zvezvi vanhu vaakuti anoparidza manheru anoparidza nguva yakareba vaakuda kuparidza manheru. Mazuva andakaparidza manheru anashava vakaita musangano vakatiwenga kuti timugadzirise ngatimupei manheru vanhu vanenge vaakuenda kune kwadoka. Ndobva ndaita pfungwa yekuti ngatitsvagei malights. Saka kana muri muchando kunokurumidza kudoka kana kusiri kuchando kune kwakanaka. Zvikanzi nemurume makadi munhu waMwari ande ndokutengera chikafu ndikati ande vanendeswa muinstigate mubva ndatengerwa chikafu che$5. Zvikanzi munhu waMwari shoko ramuparidza rakanaka totenda Mwari kuti Mwari akatipa. Zvikanzi inini ndine chechi but pane branch rangu riri paMaubra harina munhu saka da kuti muimite pastor wangu pandori nemba yapastor isina munhu munogara mimba yechechi 3 months hadziperi mune makufamba nemota kati okay zvikansaka bozi kuparidza parodhi zvazvina kwazvinokusvitsai ndikati maita basa rechikafu kunyange zvazvo manditengera mari yenyu nayo kana muchida mari yechikafu ndokudzoserai ina handigone kuita pastor wenyu ndiri mushumiri waKristu uye handisi kutsvaga basa ndakatoriwana kana paine chinhu chandiri proud of kuparidza muroad. Jesus was a street preacher. I am proud to be preaching in the streets. Kana iri nyaya yemota pamanditora paipe mukurangarira mota yesilver yanga iri ipapo zvikanzi ndikati ndeyangu aisi yechechi iyo iyayi
ndakatenga nemari yangu. Handidi kutengerwa imba kana kutsvagirwa motikari nechechi. Tsvagai vanhu vari kuda basa. Hanzi handikupai 3 days mufanofunga mabasa ari kunetsa. Ndokunongopa mumwe izvezvi kana mukanofunga munondifonera kuti harembe kufonyerai ndatopedza. Handisi kuda. Hanzi manje mufana akabva azoti mufana manje. Hanzi mufana kuzvikudza kwauinako. Ndikati hazvikushambisei here kuti imi mune chechi isina shoko, iyi ndine shoko. Ari desperate pauviri hwedu ndiani? Anozvikudza ndimi makawana chechi. Vanhu vamuri kutsvagira pasita vanozviziva here? Ndozvamuri kufamba muchiita vanhu ivavo. Imagine kuti pasita ari kurongera mari yako iri muhomwe mako kuti kana atsvaga pasita ozoburitsa iwewe yotengera munhu waMwari mota. Imagine kuti ari kufamba achitsvaga vanhu kupa chechi ine varume vakuru nevakadzi vakuru vasiri kuzoona kuti pana hapana shoko. Mari dzamuri kudya idzi musi waari kudzoka dzichapupura against you. Ngatifurire mberi nebhuku. Chii chakazoitika kuna Namani? Tati vhangeri inonzi komakurirei nguo. Yes. Zvino vaSiria vakanga vandorwa vakaita mapoka. VaSiria vakanga vaenda kuhondo ndobva vaita mapoka akasiyana siyana. Vakadzoka nomusikana muduku. Vakatembenge varwa nevaIsraeri vaSiria. Ndobva vanokunda vaIsraeri. VaIsraeri vakanga vatokundwa nevaSiria. Zvekuti vaIsraeri vakundwa, vaSiria vakatora kamwe kamusikana kavakapamba kuIsraeri vakauya nako kuSiria. Ndobva kapiwa general. Chikazi general matitungamirira kuhondo takunda Mbasera kamusikana ngakakushandirei. Saka kaita basa rekutsvaira kachibika kachishandira mukadzi waNamani ari general weSiria. Kakakaita zvekupambwa kamusikana ikako. Kaitoshandira general kari kanhapu kakamusungwa. Kana kakadaro akatambire kakatodya kanotenda Mwari. Because kakatorwa kari kamusungwa kehondo. Yes. Vakadzoka nomusikana muduku wavakanga vatapa panyika yaIsraeri. Yes. Iye wakanga achipatira mukadzi waNaamani. Ndiye aisuka nekugeza mbatya pamba paNaamani. Akati kuna tenzikadzi wake. Ndokubva musikana aona kuti pamba pano pariripo. Pamba pano motikari dzizere. Pamba pano firiji yakazara. Prazi ririko harisi kurimwa zvaro asi huni dziri kutengeza. Uzanhu vakatora mapurazi vakanotema huni. Azimbabwe so. Nehohwe musango, uzutwe ndovari kuwana nenhedzi. Asi nepurazi kuchinhoyo. Vakaoma. Asi nyika ino takaifira. Saka tatora minda. All right. Saka kamusikana kakaona kuti zvinhu zvese zvingadiwe paupenyu zviripo pamba panapa. Unozoti pana vanhu vakadaro. Nokuti kana ukamuti receive mari anoti nayo siyana nazvautaura izvi. Unoti receive mari. Nditorere mari yacho yese kuno. Mari iripo. Taura zvimo. Receive kazvo idzo mota. Ukona munda wese moto. Ndedzangu. Garaji rinotengesa mota pakoni yakati ndera kuvhutiro. Pane container avhutira akatakura bishi mota dziri kuuya. Zvemotikari siyana nazvo. Taura zvimo. Receive zvonzi kwana shama. Unobona kaita motikari ngashaya bhutsu. Saka mo receive zvonzi hapana. Pozi vangiri prosperity ka inoudza vanhu kuti wanai zvakati. Kune vanhu vanazvo zvinizvo zvazvo. Zvotukasangana nayo kamuti receive vanoti vamudiki ka. Ine unopei kapeti mkova. Naamani anga ari general ende zvinhu zvake zvakabhadhara. Hapana thimu yegore yawaida kupa navanhu. Ndiye anga atori thimu yacho. Saka vana makandiwa nemubvunzo nemi. Gore rakapera rainzi it's a year of greater life.
Greater life yamakaudzwa namakandiwa ndiwo mabhonderi atinawo aya. But iye zvine zvanzidze iye of territorial something. Ari kungopfuurira mberi neubenzi hwake. Zvekuti kana ndikaita mwana musikana akauya nemukomana ane mari akangoti bedza anotenda makandiwa ndomuditora hako muhahara anditore mari yako. Mwanangu, kana uchida kuroorwa neuyu ingoendai. You are the most stupid person under the sun. Kana uchitenda kuti Emmanuel Makandiwa is a man of God. Unofanira kutombonoongororwa kuti mafuse ako ese haana kutsvaira. Unoudzwa kunzi it's a year of results. Nyika yobva yadhakwa. Wodzoka futi zvonzi sidha $77. Zvamakaitwa musi 31 December 2016. Zvikanzi nakufa takauya nayo video yacho panapa. Zvikanzi the man that I am just about to introduce, he sits in the committee of heaven. Saka ukasidha hanzi vana vechikoro ndi munosidha $7. Vana vakuru 77, 777 ma7 because hanzi 2017 ina 7. Saka it's a perfect year. Ukona manyoro yakaita. Zvokuti dai vanhu vaine pfungwa vangadai vakati zvino 18 haina 7 ka zvichiroti haisi perfect. Saka torarama sei mugore risiri perfect? 2017 perfect ko 2007 yakatadziswa nei? Ko 1997 ko 1987 kungoita ka 7 kaya kaya rato perfect. Ko musi 7 wemwedzi wega wega ko 7 o'clock ubera Jesu maoko kufuna nepfungwa wadikani kukuratidza ubenzi inongoritora mari United hapana chamwari. Saka vanhu vakamupa mari vakati zvinhu zvinoita sei zvinofamba. This time aiti 125 to 200 unogara kumberi uchabatwa musoro nemunhu waMwari, you receive special anointing. Kana uine dhora zvonzi aenda kumba shoma Mwari achako God will bless you. But ukaita 200 yaugara kuchichi kwamakandiwa musi wa 31 December kwaibhadharwa mari kuti ugare padhuze naye. Kwamaemza nenhamo vari kurera nherera 5 dzavakasiyirwa nemurume nedzimwe 5 dzevana vakafa vakavasiyira vari kutengesa madomasi vari kutadza kuendesa vana kuchikoro vachanamatirwa were? Kana kugara kumberi kuchida 200 vachaita sei? Saka Jesu ari kutengeswa kavadikani. Jesus is now for sale. The more money you get, the closer you become with the man of God. What kind of a doctrine is that? Satan ari kuparidzwa. Mukomana weimbavha iri pachena, a daylight fraud star. Zvekuti unofanira kunge uchitori munhu anoda kuinterviewa neZBC kuti unozvigona sei kutenda nhema dzakadaro. How do you do it? Unofanira kutoitwa show yako kuti utende kuti Makandiwa is a man of God. Unofanira kutoongororwa. Unodeedzwa kuZTV. Nai baba makasidha 77 makazvitenda sei? A normal person asina kana certificate grade 7 anofanira kuti this is not of God. Saka unopa munhu waMwari so mari gore rako robviraita zvakanaka. Kopa wakaroora usati waziva Makandiwa raifambiswa nani gore? Wakazorwa Makandiwa aripo here? Handiti unotori mukuru kuna Makandiwa iwewe? Wakazorwa sei Makandiwa asipo? Saka nafa Makandiwa nyika ino inofarwa. Saka muri kuona here munhu waMwari imika michadzokera kuna Namani. Imboenda kuna James. James na utimbomunzwa ndaku UFI paunogara panodeterminwa nemari yako. Ndakasangana nemumwe achivava ndikati usambondivavira zvako. Dai wakatouya nemari kuno kwatinoparidza chokwadi, dai wakatiita zvizvi. Zvino kuchokwadi hakuye mari, vanhu hakuritse mari ukavaudza chokwadi.
aipopota hanzi munhu wamwari zvandakaitwa nemakandiwa akaipa. Ndikati ndaibva zvitaure ongosikada kuzviteera wazozviona. Zvikanzi ndaibvisa mari 5,000 mwedzi uchipera anga ndika business kake. Saka aigara pakati payo kudhuze nemakandiwa. Saka hanzi business yangu rakadonha. Ndobva ndanomutaurira akati sidhira business rako. Ndobva tora loan. Ndobva isa imwe mari kubusiness. Imwe ndobva apa makandiwa akati ndikusidha. Loan iyaya haana kuzokwanisa kuibhadhara. Akazotorerwa equipment yemubusiness. Ikatengeswa nekusagona kubhadhara loan. Adaro ndokubva azoti saka ndakaita mwedzi 7 ndisagone kuunza mari yangu pamwedzi 5,000. Anzi wande ndakasvika pachiya pangu pakagara. Ndikati baba makagara pachiya pangu. Zvikanzi indatonzi ndigarewo pano. Onai vandipawo. Ndobva anoona kufa. Zvikanzi baba makapedzisira kuunza mari yenyu rini? Anzi handiri partner ndinotori golden partner. Makaunza rini? Za 7 months ago. Zvikanzi baba tsvagai kwekugara. Handiti regai pangu munodisturba service. Vapiwa chiya yenyu veve vanotounza. But ndaimbounza zvikanzi handizozamutaura. Maimbounza hapasina. Saka akazonogara mubhei. Service yese ikapera ari kubhei. Ndomusi waakapedzisira kuenda. Saka ndakati ndakuona makandiwa. Zvikanzi nda kulife haven. Bhuka. Aida kubhuka futi. Apa mari kubhuka apa. Nanzi kava ndati agarai naye makandiwa. Tibhuke ichi. Saka akava achiti zvakanakawo here zvandakaitwa. Ndikati zvakanaka. Makandiwa anoparidza nhema. Ndokutoparidza nhema kwacho. Zvikanzi mari yandakamupa inosvika ku45,000. Ma5 andaimupa 9 months dzakateedzana ndichimupa. But pekutanga ndaimbobvisa ma1,000 nema2,000. Ma5 ndo andakabvisa for 9 months. Saka anga ndidzoserere. Ndikati amen endei munoonana. Ndehwenyu ukama hwenyu. Paunoudzwa chokwadi pakadai maubvise kana sei. Ndozvo zvakadesignwa zvakaita. But tinobvumidzwa here kuti kana vanhu vauya kuchechi tovapa pekugara maringe nemari dzavanouya nadzo. Tinobvumidzwa here kudaro. Chechi yaJesu inodaro here. Chechi yaJesu inotengesa here matickets ekuuya kunight of turnaround. Mamwe achitwa 10, mamwe achitwa 20, mamwe achitwa 50, mamwe achitwa 100, mamwe achinzi 200. Kusvika zvatonzi akaitwa sold out matickets kwamakandiwa ekupinda pai munight of turnaround. Joel James anoti hama dzangu kutenda kwenyu kuna She wedu Jesu Kristu. Kutenda kwenyu kuna She wedu Jesu Kristu. Iye wokubwinya. Iye anobwinya. Ngakurekuwa nokutenda zvinoonekwa zvomunhu. Musatende zvinoonekwa zvemunhu. Nokuti mirai wazvinzwa here. Hanzi musatende zvinoonekwa zvemunhu. Zvichireva kuti kana auya murume uyu hatifaniri kumutarisa kuti akapfekei. Chinongomupa the available seat. Garai munzwe shoko raMwari. Hapana panonzi apa ndo panogara vakuru vanounza mari. Munhu wese ngaagare pakafanana nepanogarwa nemunhu wese. Mavinga shoko raMwari, garai pamacheya. Zvigaro munozvidii. Kumba kwenyu hapana hakuna pekugara. Kana kugara kumberi unogara kumba kwako. Unogara pamberi pestovha dzimai vako vachibika. Bereka itinzo. Nokuti kana musangano renyu, kana pachechi yenyu mukapinda munhu une mhete ndarama, pakapinda mumwe ane Range Rover akapfeka design label, akapfeka nguo dzakanaka, Dolce and Gabbana, mukapindawo murombo, kobva auya nefiriwiri wakapfeka nguo dzakanaka, akasunga trouser kusero kune peg, mukatarira uyo wakapfeka nguo dzakanaka ari kunhuhwa habwa nekuchovha bhasikoro. Mukati mobva mati kuna auya neRange Rover, gara pano pakanaka, uyai mugare pazisofa iri mudhimi platinum yacho, chakuigirai mvura mazaya ariko kusero. Mobva mati kuna abva kuepwethu, mira papo inonogara kubheisha mani, kana gara paspekti, kana kuenda kuoverflow, kana kudzokera kuba kune basa renyu. Ko hamuna kutsaura mumwoyo yenyu? Hamuna kutsaura here vanhu mumwoyo menyu? Mukava vatongi vane mifungo yakaipa. Muri vatongi vane mifungo yakaipa.
inzwai hama dzangu dzinodikanwa. Ko Mwari haana kusanangura varombo venyika here? Varombo venyika pakutenda. Varombo venyika Mwari akavasanangura kuti vave vapfumi pakutenda. Navadyi venhaka yeushe vaakapikira vanomuda. Saka havasanangurwe vana vagurupwe kuti ava ndo vanopa munhu waMwari mari yebirthday ravo, saka ndo vanogara padhuze navo. Kwete bhizinesi rechechi kuparidzira vanhu Jesu, kwete kutarisa zvinoonekwa zvevanhu. But mubvunzo wangu ini ndewokuti vakomana mavhesi aya havaazive, vanoverenga chii vakomana? Pozi kutaura chokwadi vakomanaka, zvinoshamisa kuti chechi inogurupa vanhu maringe nekuwana kwavo. Bhaibheri richitaura zvakadai, zvinoshamisa. But iwewe uchiri kukwanisa kumupa mari yekuti uite golden partner, one day uchaishaya, uchaona kurwadza kwazvinoita. Kuti unosasamurwa nemunhu waMwari achiti kuti wewe padhuze neni unofanira kunge uchisidha mari yakati. Andina ndinoda kukupai urombo hwangu munhu waMwari. Kunza manje blessing iripo shamwari, uyausidhe kwanointi unoita mari izvo kunyepa kuda kubirwa. Kuda kubirwa. Shoko raMwari rinofanira kuti rikukweve kuna Jesu. Wofila kuti ndavinga Jesu, handina kuvinga munhu waMwari. Amen. Ndavingani? Ndavinga Jesu. Ndikaona pekugara ndikanzwa zvaJesu, moyo wangu watofara, zvangu zvatofamba, ndo zvandavinga, ndo zvandagezera, ndo zvandakira musuwo wangu. Kana mine zvimwe zvinoda kuitwa sare zvenyu muchita, ndodzokera kumba. Indatoona zveshoko raMwari. Amen. Hallelujah. Saka pana aripo panapa anotenda kuti makandiwa anoita committee meeting naMwari kudenga. Aripo anotenda kuti makandiwa anoenda kudenga achinogara dare naMwari rekuti chii chinotongwa naMwari chinotsvagwa munhu kuti abvunzwe. Mwari achitiye sekutaramukana kwakaita denga nenyika ndokusiyana kwakaita mafungiro aMwari nemafungiro emunhu. Yes. Obva ati Mwari haana kufanana nemunhu. Everyone is a liar, only God is true. Chii chinodiwa naMwari kubvunzwa munhu chaanoda kutonga kuti ndoda kubvunza chiwenga kuti ndoita chakati here. Chiwenga kuti itai Mwari. Mwari kuti waita basa mfano chirege nditi ndikandapedza ndichakutaurira oyewo muno ndagona here. Mwari chaiye mukunamata Mwari kudenga here mukati mune mumwe wamakagadzira anopota achibvunza vanhu. Kutanga rini Mwari achibvunza vanhu? Kwaiwa makomiti ari pano apedza here kuagara makandiwa kuti aende kunogara kudenga? Kambopinda kamuschool development committee pombodhisikazwa kamaprize eschool fees pachikoro chemwana wake. Komiti yekudenga mune mina unodhisikasa chine mwana chaasina kupedza pachita munhu waMwari. Saka ndiri kuti zivai shoko rechokwadi muponeswe, musatende nhema. Haugoni kuponeswa uine shoko renhema. Shoko renhema harigurupe vanhu muchechi maringe nemari dzavanowana. Hakuna chechi yaJesu inodaro. Amen. Kana kuri kuzayoja kunoitwa makompetition echeguru. Iri kuvaviwa nemari. Ereda wezayoja akabata mabondi coin nemabondi notes. Zvotonzi section yekukambuzuma west yahwina makwikwi echegumi pachechi. Kotopiwa certificate ratither of the year. Dai sekuru guti vatendeuka Mwari asati avabvisa panyika pano. Akandibvunza kuti saka ndodii ndinovatendeuka muvhareza yoja boudza vanhu kuti achikunyeperai handei tinopinda chechi chaivo tibhabhatidzwe tiponeswe. Idzi dzamuri kuita idzi kutandarauka hapana kunamata kuripo. Berekai bhuku yanamanimo. Akati kuna tenzikadzi wake, dai ishe wangu aiva kumuprofita uri paSamaria,
ungadai akavaporesa. Saka kamusikana kakazoti kuna mai namani mamukasei mama zvikanzi andamuka wasuka here ndiro zvikanzi ndasuka aisonyaya ndauya nayo. Dai baba namani general namani mutekwa vepanapa chamangurangura dai vanga vapinda paSamaria ndokwedu handimozo ndakatorwa kuSamaria ikokoko manje kune muprofita maperembudzi avo aiita zvakanaka kuti kasvike kuna general kakati tokwizwa mbama ikaintaurira adzimai vavo kungotaura kana kangasandiregerere but kurwara kwababa kunogona kuitwa zvakanaka kakagona kuwana simba rekuidentifya kuti kunyange general vachirwara vakasimba sei asi vari kurwara. Kakati pari kurwariwa pano masoseji tiri kudya asi pano pari kurwariwa pano. Umere Jesu naoko. Haleluya. Ndodambudziko rataita nechechi yanhasi haisi kugona kuudza nyika kuti hamusati maponeswa. Inoti ikasangana naMP haiudze MP zvekutendeuka. Inoti MP dai matibatsira tawana stand. Chechi inokumbira kuvanhu vasina kuponeswa iye ichida kuvaudza zvekurwara kwavo. Ndakanyara zvikuru vana Bishop Ndanga namanhanga vachiti kuna Grace dai matiwanisawo mastand. Mwazha akatumira Vabenova akatumira mavhangeri ake vakati mama ndimi mega kuna mumwe akaita semi. Vamwazha vatituma tipeiwo pekugara kachituka kamukadzi kaika. Inzwai munzwe vadikani, chechi yaJesu haidaro. Mazvinzwa vadikani? Izvezvi ndakamira panapa kana uchida unonditsvaga ndokupa umbowo hwacho. AFM 70% or more yemastands echechi yeAFM ari muHarare muno vakawana necorruption nekanzuro. Muri kupindira muchechi yakawanikwa neukopokopo vakabraiba kanzuro kuti ikupe stand. Chinamata Mwari akarurama mapa kansela mari iri muenvelope so kuti vakupupurirei muwane stand. Ndozvikuitwa kuti neChrist Embassy tiri kubraiba kanzuro. Zvimwe zvacho zvakatoitwa ndakatarisa so ndaenda kunoti kanzuro tipei stand zvikanzi munozotiona ndikati garai nayo tingatoparidzira ndiri mumuhasha kusvikira ndakugona kuwana stand ndisina kupai kana sendi. Amen. Hamunyarere kupinda muchechi yakawanikwa necorruption. Ndakatora tumaspika utu kuSouth Africa aka nekakari pasera ndikasvika paborder kune vanenzi ana Maraicha vakatitakurira kubva kuSouth African side kusvika kuZimbabwe side. Zvikanzi tipei 20 munongonotumirirawo gedu tosota. Ndikati pamuri kuti munosota mune muchiita sei? Zvikanzi chivanhu chepanapa tochiziva. Ndikati handitoda kuita chivanhu ndakunodeclare. Ndikaenda kuofisi yekudeclare ndikati ndine maspika aya aunoparidza imari. Hamene vakati one shi ndandisina kuti mariyo vanafanira dzimai vangu ndikati tumirai mari ndikagara 4 hours ekokeshi isiramba kutumira mari ikazopinda ndikati imari ndikapuwa receipt. Toda kuparidza shoko raMwari akarurama. Handingaparidze nemaspika akasmaguliwa. Hazviite. We can't do that. It's either we walk the straight path or we don't walk at all. Damn the consequences. Keep your money or your stands. We keep the gospel. After all, gospel ndori hombe ndori nozongokunda pakupedzisira. Hallelujah, hallelujah. Amen. Zviri kunzwika zvandiri kutaura. Kamusikana kakati dai vanamani vaenda Samaria kuna anoita zvekuporesa maperembudzi aya ariko muprofita anozvigona. Asi kakanga kari kamusikana kakanga kari kanhapwa kaigona kunge kachitoti havana vanhu vakapfeka vanamani ngatidananei kaigona kutoita small house yanamani. Asi kakati aiyewo vari kurwara vari kurwara
kwacho. Namani aifamba neyainzi kampani namazuva iwano. Namazuva ano ndio yatiri kuti motorcade kana kuti escort. Aitopfuura vanhu vese kuti aenda Namani. Aizikanwa kwese kwaenda. Dzaifamba dziri 13-14 dziperekedza General Namani. But kamusikana akana kuzvitarisa izvo kakati muri kuri vanorwara baba bana gavarapwe vapore. But iwe ukaona munhu ane mari haugone kumuparidzira Jesu. Une wakutomudza nhamo dzako zvamauya zvanaka. Pachechi pano tine matambudziko akati kuti. Iye akatorebhera uri maperemudzana achifamba mugare akaoma mutezo so vana vanhu makasimba. We wish you many more. Unodedera so kuona vanhu vane tkunhu. But kana wapuwa shoko rechokwadi ndiwe mukuru ufunge. Hapana chavainacho vanhu venyika chaunofanira kuti uite sei uvhunduke. Hauvhunduke. Ina handivhunduke. Ndakambofonjerwa zvikanzi kune vakuru vati hemunamate pamusangano wavo wavaroda kuita wemusangano. Ndikati vataurire kuti handiite basa iroro. Zvikanzi manje vakuru zvinozoita here. Ndikati kana muchitya muvapa wondifonera ndovaudza ndega kuti handidi. Kana mukandidedza ndichakuparidzirai ndokuudzai kuti tendeukai. Zvemusangano wamaronga handinei nazvo. Kwaimi kana muchiziva kuti Mwari ada kutaurwa naye matadza nekutaura naye mega. Kuziva kuti hamuzivane kana Mwari. Ndosaka ndiri kuti katendeukai kamugozivana naye mugozopota kamuchinamata mega. Muzvione here kuti pachinzvimbo chekuti muti munhu waMwari uye munamate tendeukai mugozopota muchinamata mega. Munhu waMwari anotsvagei parali, anotsvagei pakongresi. Munhu waMwari anotsvagei kuti Mwari komborere vanhu ava vahwine maelections. Odedzwa neveMDC woenda futi. Mwari komborere. Mwari anoti unoti ndihwinise vangani. Haizi nyika imwe chete here. Ukadedzwa nevemusangano ukanovanyengeterera unofanira kubva wazoramba vamwe vese. Uziona kuchivakumbirira kuti vahwine. Wobva wadedzwa nevava wovakumbirira kuti vahwine. Izvo nyika yacho ida kutongwa imwe chete. You become a stupid person. Shanzwika zvandataura. Iyo chechi ndo basa rayo here. Basa rechechi nderekuparidza Jesu. Nyika kana ichida kutobatsirwa tinotoenda kwairi tonoiti Mwari ati itai zvakati, Mwari ati regai zvakati. Iroro basa iroro tinoriita tisingatye. Nekupota tichivaudza kuti apa marasika apa tovataurira. Ende tikavaudza futi kuti marasika Mwari haasi kufara vakasateerera vanozodzoka futi vachidai takateerera zvavakavataura zvakazoitika. Mwari arega atiudzazve. Takaiverenga tsamba pano yatakanyora musi wa5 June gore rakapera tikaineipa vamugabe tikati Mwari haasi kufara kuti munzimi muri mungirozi chatonga nyika nakudzai chipanga timi chapinze vanhu denga imimi chomba achiverenga mazita evanhu imi muchiti uyu anopinda uyu haapinde. Muri kunyeperwa nevanhu ava. Zvamaita izva mucharohwa. Munofanira kutotendeuka. Tidedzei tikuparidzirei kutendeuka. Takavapa mashoko iwayo havana kutidedza. Asi ndofunga izvezvi vari kukungura kuti dai takavadedza. Vanamani vanorwara. Ozana vari zvaakaita. Ani kakapfeka uniform yake yechiutoka. Saka urwere hwake huri husaurike. Bosi maronda ake anovharwa nekamaflejiya. Saka anenge achinzana mari akasimba. But musikana manje anozviziva kuti ndiye anogeza vanjikodza acho vai. Pakunodziwacha ndo paakati urwa hwesou ndehweyu. Saka murume ari kutorwara kaona. Hauna kuzvinzwa. Kamusikana ndo kaigeza mbatya. Kakaona kapiti yanwirwa kofi na vanamani so ine ropa pambato so
saka vari kurwara kababa. Paredio nepaTV, General Naman was praised by His Excellency and the State of Head of State and Government on his last campaign and the victory that he achieved over the battles that he fought on the western side. Akaiswa paTV, so marunda akakavwa, so akavhura maziso zibharita rake rakazikura riri pamusoro, so Naman akatarisa vanhu, so ati murume akasimba kamusikana kachita bati vari kurwara baba. Baba vari kurwara. Kubuda zvavo paTV dai varapwa. Chitarisa uone kuti kamusikana aka kakari kamusikana kakasiri kakomana. Nekuti ari kunzi man of God, ari kunzi prophet, ndiye ari kurepresenta Christ. Elisha ari kuSamaria, ndiye Kristu ari kunzi dai mapinda muNew Testament muna Kristu arimo anokuponesa zvitadzo zvenyu zvikaregererwa, mukakanganirwa zvivi, mukaita vana vaMwari, mukaponeswa, mukawana gwara rekuenda kudenga. Endai kuchechi yaJesu munoponeswa. Munotoda kamusikana kamushumiri kanenge kachinzwisisa kuti akagona kuita spiritual father, nekuti father ndiye Elisha vari kumberi uku, ndiwo muridzi wechechi vakaitenga neropa ravo. Saka mushumiri kanenge kachingonzi zvako chii kamusikana nezita rako harimo mubhaibheri, nekuti zita remushumiri harina basa, rine basa ezita raJesu. Saka muprofita Elisha ndiye akanongedzerwa kuSamaria nezita rake riripo, asi zita rekamusikana haripo. Kanongonzi kamwe kamushumiri, so kanoparidza mumugwagwa kari kuti uyai kuna Jesu. Kainoti chese chese munhu waMwari, chese chese munhu waMwari haasiriye musikana watiri kutsvaga. Aka kanongonzi kamusikana ndo maparidziro aiitwa nana Pauro. Unonzwa achiti ini Pauro muranda waJesu Kristu, ini Pauro musungo waJesu Kristu. Achina kumunzwa Peter achiti Pauro is an anointed man of God, highly powerful, God's general, major one. Hatina mazwi iwayo mubhaibheri. Vaiziva kuti tinogokudzwa tine chii chedu chiri pachechi. Poto ndeye muridzikai. Anditi Jesu akaroverwa ari ega. Nemusi waakaroverwa zvinonzi vanhu vakatiza, vadzidzi vakati hatimuzive, nana Peter vakapika vakati tatouyawo izvezvi hatimuzive mukomana uyu, nditotori fishbone ari paSea of Tiberias. Izvo Jesu achiita kuti vamurambe, aida kuti asara ari ega, kurege kuzowana mumwe anoti neniwo ndine zvandakaita, saka ndikudzeiwo. Hakuna shamu dzakapotsa Jesu dzikarova guti, kana chiwenga, kana makandiwa, kana temitope, kana Chris, dzese dzakarova Jesu. Kana tichiti ndiye anokudzwa, chechokwadi ndiye anofanira kukudzwa, ndiye gane zita riri pamusoro pemazita ose. Unongoparidza uri muranda. So Jesu anoti kana mapedza zvese zvamakarayirwa, iti tiri varanda vasina maturo, nekuti zvese zvataita hatina kuita nekufunga kwedu, taita zvatakanga takarayirwa. But hatisisina vane unprofitable servant mentality. Munhu wese arikuda kuvaka kaempire kake kaanofamba vanhu vakatakura zita rake. So tiri vawimbo, tiri vaguti, tiri vamwazha, kuita kamwe kademigod munyika. So unoita vanhu iwewe une vanhu iwewe. Hanzi akandibira vatendi vangu, wakanga wavaona kupi? Une vanhu panyika panewe. Bvunza ari pasadi pako kuti une vanhu iwewe, wakanga wavatora kupi? Ina handibirwe vanhu ini nekuti handina vanhu. Mushumiri signpost Chegutu Fort. Haugoni kusvika pasignpost kuti makadii Chegutu. Rinoti kwana ndati pasara Fort, ndiri kunongedzera kune Chegutu, handisirini Chegutu. Chegutu iri pamberi apo. Mushumiri signpost rinokunongedzera kuti Jesu ari papo. Iye haasiri Jesu wacho. Amen. Iti kuti ari pasaidi pako wazvinzwa here kuti mushumiri signpost yakanzi Chegutu Fort haasiri yeChegutu yacho. Utofonera adzimai kuti apa Chegutu pane signpost demba nezimhacha. So saka makombi ari kuita kuti hapana kombi panongori neSignpost. Adzimai vako vanoti baba mwana ndofunga marasika, pakanyorwa kunzi kudii paSignpost, zvinonzi pakanzi Chegutu Fort, zvinonzi Fort ndiyo yamatadza kuverenga, mangoona pakanzi Chegutu. Zvikutora kuti kwasara 40 makilomita kuti musvike paChegutu. Siyai signpost mufambe muende mberi.
haikone kuramba makahaga sign post. So regera sign post iwewe utevere Jesu. Unobhadhira $300 yekuona sign post. Muvera Jesu. Anzi ndabona sign post. Anzi ndabona unobhadhira mari yekuona sign post. Iwewe. Saka iwe sign post yakazoti no. Yaboti uyai kwandiri. Ndobva yazoroti hazvifambi. Zvikanzi chitipai nhamo dzenyu ndiendera dzokuIsraeri. Iyo ndo yakusiya munhu parodi yakuenda iyo kucheguta. Akomana hauna kuzvidzwa. Osvika masign post so odzine sign post chisara pano. Ini ndiende cheguta. Sign post yacho iyoyo so. Avakafonyoka ndo vari kusiyiwa paka paine sign post. Anofanya kusvika kucheguta ndiani? Sign post inosvika here? Sign post ndo vachikunongedzera so kuchaenda kucheguta chavo. Ini tiri kukuudza kuti wapa dhuzi. Saka mushumiri sign post. Ndikutokuroyo ndoraivadikani Zimbabwe yakarewa zvisingabviri. Zimbabwe yakarewa zvisingaite. Akadya pupu yemwana anenge ari nani. Pane zvakaita vanhu vatinawo munyika muno. Zvoti dai zvinhu zvida kutogonekwa ka dai maelections atombomirwa. Hapana chinobuda. Bozona rikuita kwamagaya ndo vachavhuta kuti next year. Zvino kana vachimbotenda kuti magaya munhu wamari kanjani pakutitsvagira president. Vanotipawo munhu akadii. Dai zvinhu zvatombomira zvakadai so. Ndikutaura chokwadi vadikani. Munhu anotenda kuti mwazha anopinza denga ndiye achavhota gore rino. Gore rine. Nyika yakaroyiwa. Chokwadi. Yakaroyiwa zvisingabviri. Yakaroyiwa nyika. But toda kuraise generation yevanhu vanoti haisi takambenge takaroyiwa. But nenyasha dzaMwari takaroyonorowa. Taakuziva vhangeri yechokwadi. Isusu hatisi vanhu vanoteera sign post. Taakuziva vhangeri. Pauro anoti paVaGaratia 1:6-8 sezvandakambokutaurirai zvino ndinoreva zvakare. Kana kukauya ngirozi chaiyo yakabva kuna Mwari, kana isu tikadzoka tikaparidza vhangeri inopesana neyatakakuparidzirai, munhu iye ngave akatukwa. Pauro haana kuzvibvisa mulisti revanofanira kuve vakatukwa. Akati kunyange neni ndikadzoka ndichitaura zvinopesana nezvandataura nhasi, ngandive wakatukwa. Amen. Saka ndiri kukutaurira ndakasimba kuti kunyange ini ndakamira pano ndikachinja maparidziro ewayo, usamire futi pano. Amen. Ukaona ndakuti ano ndapapa wei chisidhai kuanointing yangu, usamire futi. Mofanira kutondibatirana neni kuannex unit parirenyatwa hospital. Murume uyu ndofunga pamwe istress kana kuti pane zvaitika, pane marile yake akatsva, ndoongororwa. Kana pachibatwa minyengetero yobatwa. Magaya angadai atoreva rimwe4 vakamutarisa ari pamubhedha so akasungwa netambo vake vachinyengetera. Vakambona munhu waMwari anoburitsa mari yechechi achinospotsa bhora. Vakambosvizwa izvozvo? Kuroyiwa kwakaitwa nyika yedu. Saka kamusikana kakati kuna adzimai vaNamani, dai baba vaenda kuSamaria kwedu, zvichireva kuti kunyange kakanga kachiri muSiria, asi hakana kumbobvira kakati kuSiria ndekwako. Kaitoti kwedu kuSiria. Dzokorodzai mazwi ekamusikana kakati kwedu kuSamaria. Yes. Dai ishe wangu aiva kumuprofita uri paSamaria. Yes. Ungadai akavaporesa maperembudzi ake. Kwedu kuSamaria kunoporeswa. Kwedu kuSamaria. Kakaramba kachirangarira kuSamaria, even kakanga kaakugara kuSiria. NdakuSiria inyika igere vasingazivi Mwari. Iko kakanga karike kuSamaria kunogara munhu waMwari.
saka akana kukanganwa kumusha kwako ndakunyange uri pakati pevasinganamati unofanira kugara wakachengetedza shoko raMwari. Haleluya. Kwedu kuSamaria kune munhu waMwari, saka amai naMani vakaita sei? Zvino mumwe akapinda akandoudza ishe wake akati, musikana wenyika yeIsraeri wakataura chokuti nechokuti. Chikanzi mamuka sei general, unoziva pane pachinzi se chii? Zvikanzi pane kanyaya pamba pano, pane kasikana kedu kaya katakatora kuSamaria kari kubika zvakanaka, kari kushanda zvoko zvakanaka. Uzikana ari general ukamuzoti anozoita sei, unoona ukizwa kuti mbamba unotaura mbichana. Musikana uyu haana problem, but mazwa ataura taona unga ane musoro. Anga achiti midai manga maenda kuSamaria mainopora. Namani akati kuita sei kwacho? Zvikanzi kupora chaiko. Pozi unenge wakasimba zvokuti unenge usingazivi kuti unogona unobatsirwa. Unosimba zvokuti unofunga kuti hauchabatsirwa iwewe. Wakambozviona izvo? Kune munhu anoti unondibatsira neiko iwewe. Unogona ngoine mari kudarika umwe munhu, but ukaona mumwe munhu iye ava neshoko raMwari, ava nechihombe kudarika chauinacho, wakutofanira kubatsirwa iwewe. Mari yako haikubatsire panhau yekuponeswa. Saka akaita sei naMani? Mambo weSiria akati, saka akabva anoudza bhosi vake Bheni-Hadhadhi, uri kuona kurasika nekuzvikudza kwaainako. Ataura nhau yekuSamaria ndiani? Kamusikana. But paakuda kuenda kunobatsirwa haachabvunza kamusikana. Akuita sei? Akuona shefu wake akati inani ndinganokonsulta kamusikana. Ndo zvimwe zviri kutadzisa Mwari panapa kutendeuka. Ari kuzvidza kamusikana kana? Amen. Ndikakabvunza kuti saka ndodii anyanya kuita mudiki. Dai zera raibatsira nditi ungadai watobhishopi wewe. Unoti kusaziva shoko kwauinako kudiki. Kuenda shoko aurizive nemakore ese iwaya. Mwari haatarise zera ka. Amen. Ndo nyasha dzacho. Kunopiwa asingakodzere otoshandiswa nenyasha dzaMwari. Haisi qualification anakandita maapostora, inyasha. Zvinotombondinetsawo kuti zvakauya sei. Haleluya. Amen. Saka ukanzwa shoko raMwari usachaenda kuBible college. Ndakuenda kwaMambo Bheni-Hadhadhi kwakaitwa naNamani, kwakuenda kuhigher office, kwakuenda kunowana certificate rekunzi uyu adzidza Mwari ava nediploma. Izvo nawe haisi kuda diploma, haisi kuda tsamba yaBheni-Hadhadhi, iri kungoda kuti ungobvunza kamusikana kuti wati kudii wewe mufundisi wewe, iwe muvhangeri wati kudii, iwe mudzidzisi wati kudii, iwe mufudzi wati kudii, iwe muapostora wati kudii. Vakanzwa shoko Pita achiriparidza havana kunobvunza vaprista, vakati kuna Pita todini. Amen. Ndo zvingadai zvakaitwa naNamani achibvunza kamusikana akakazvidza akanoona president wake. To panoshatira nhau yekuponeswa. Uri kunzwa shoko raMwari richiparidzwa nenzira yekuzarurwa, kamusikana akakarivhila information. KuSamaria kune munhu waMwari. Mazuva ese akanga achimunamatidzana nyama yaNamani nehurwa nemaperembudzi, anga asati awana information iyo. Ndo zvawanga wakaita, wanga uchirwadziwa, uchikuvara, uchitorerwa mari, uchinyeperwa, ende vanhu vacho vanorwadzisa maitiro avanoita. Takanzwa mumwe mukadzi achinzi aive nemwana aive nepfari, akanzwa kanona makandiwa pfari dzemwana dzinopora, akatengesa mbudzi 5 akawedzerwa mari nevana kuti ikwane 300, akanopa makandiwa. Hanzi haana kumbotaurwa naye kuti problem yenyu ndei. Vakangoti mira yapo munhu waMwari ari kumhanya, ndobva wangobatwa musoro achipfuura. Nanhasi mwana iye ane pfari, asi akadya mari iyo yembudzi dzekumusha dzakatengeswa nechirikadzi. Alright, kana wanditi ndikakupa mari problem yangu inopera,
kana arega kupera chidzosa kamari. Hazvisi fere vadikani. Kozi kuti ndikupe mari ka ndiwe wati zvinoita ukauya. Yava transaction kai. Yes. Maoke mune shuga oi mari. Zvonza yapera shuga yacho. Chidzosa ikamari. Zvonza yakatoenda kuna Mwari. Mwari wenyu sei achidaro. Anotora mari orega kuregedza futi utano hwacho hotakatika. Kana Mwari akatora mari yangu ngaachiporesa kamwana. Anongotora bedzi mari Mwari osiya mwana achirwara. Uyu Mwari akaomawo. Kana watorera munhu mari uchiti ukandipa mari dambudziko rako rinopera, make sure rinoita sei? Rikatadza kupera ita sei? Dzosa mari. Ndosaka ndichiti imbavha vakomana, nekuti havazodzosa mari manje. Izvezvi pavakatorera vanhu $77 dai vanga vakangwara vangadai vakataiwa zvegore rakapera zvakaramba ma77 ngaadzoke totanga futi chemwe imwe chapter ya 2018. Uri kuda mari tonyorerana futi pasi. Kana gore riya rikanakawo wotsega zvako, kana rashata wodzosa zvako. Pozi ndingapa 77 uchitindopinda mucovenant yaAbraham yeprosperity hana kuiona, asi 77 wakaita sei? Wakatora chidzosa ka 77. Iwe aufunge zvese izvozvo ukutorerwa bedzi kusvikira wafa. Kana kuti Mwari akunza pano ovhurawo mwoyo wako wozoona kuti aiite bai ida ndida kuti ndinomupa mari makandiwa ndomuti tora mari ndida kukuparidzira inguvai ndikakuparidzira ndiwana minutes mangani chigara apa wonyora manodzi ina asina kubatsirwa da kukuparidzira pandakazofunga kuti ndogona kurohwa ndobva ikoko ndakarohwa zvisingaite boza akundiziva but ndichiri kufunga nezvazvo. Chatenga GV nemabhandeji angu neparaseti ndoisa mumba ndobva ndaenda ndonorohwa asi ndembi ndaparidza ndikarohwa zvangu ndikataura mashoko 2-3 zvine basa rei. Ndira kumupa mari ndomuti mari iyi haisiye kuti undibatsire, iwe hauna rubatsiro rwaungandipewa, asi ini ndinaro. Da kukudza chokwadi, gara apa 5 minutes 302 wakati 5 minutes ngatise timer. Kana yakwana ndobva ndaenda, kana zvisingaite dzosa mari yangu ndobva ndaenda. Poza angandibatsire nechaanga chemweya cha mweya upi waainawo usiri wetsvina waainawo. Kamusikana kakati kuna adzimai vaNamani, kuSamaria kwedu kune munhu waMwari anoporesa chi maperembudzi. Namani haana kubvunza kamusikana uyo kuna Bhenadhadhi kuzvidza kamusikana. Kwakanaka kuita zvako kamusikana asi kakane information yauri kuda. Wadii kuremekedza information yakainako, wasiyana nezvekuti kanhapwa kakatorwa kuSamaria kanoshandira adzimai vangu. Zvine basa rei? Kana uchigona kupora zvine basa rei? Dai ukarasika uri mudema muchida kubvunza pasabhuku zvine basa, nekuti kachembera hakana mazino. Kana uda kuzoti pasabhuku ndepapi, asi kuti nai gogo makadi pasabhuku ndepapi, zvekuyu unofamba wakadai unozokuita zvakavhana mazino gogo abati zvekwasabhuku vatondiudza. Kana zvekuti kakakotama musana zvine basa here? Chauri kuda ndechekuziva kuti pasabhuku ndepapi. Saka usazvidze mushumiri. Kana ukatsvuka kudarika mushumiri, kana kureba kudarika mushumiri, kana kusimba kudarika mushumiri, hazvisiri izvo zvauri kutsvaga paari. Tsvaga nezvekuti anoponesa ndingamuwana sei? Yes. Mambo weSiria akati, enda ndinoda kutuma mwati kuna mambo waIsraeri. Akabva akaenda namatarenda ane 10 esirivheri namashekeri ane zviuru. Uyo akajera kubhadhara
zvitanhatu zvendarama uyo ari kurongedza gorosari ramunhu waMwari nenguo dzakanaka dzine guru uyo atenga zvake mabhokisi ake mapebhutsu akaenda nemwandi kuna mambo waIsraeri yakanga ichiti manzwa mwandi yacho kuti yaenda kunani mwandi yaenda kunani mambo waIsraeri ndiye akanga arewa here nekamusikana akanga achinzi anoporesa maperembudzi ndiani muprofita tsamba yaenda kumuprofita here tsamba yaenda kupi mambo waIsraeri ari kuda kuishandisa understanding yeprotocol dzekunyika chaishandisa Naamani iprotocol haaipinda munyika mevaridzi president vasingazive kuti kuna general mukuru weimwe nyika asingazvizivi iprotocol dzenyika nhau iri kutaurwa haisi yepolitics kana yeprotocol ndeyeruponeso zvaangadai akaita tete makadii muri kushanda zvakanaka tanzwa kuti mati kuSamaria kwenyu kune munhu waMwari anogona kundiporesa ndanzwa mufunge iyo yekuti ndanzwai ndo yaakasvinga akati ndikati ndanzwa ndinenge ndafumuka andingaudze mwana zvekutambudzika kwangu akatoroudza president vangu vanozvizondorwara benhadhadhi ndobva ati ndipembe pareperi chidhidho chiripo kukukukuku zvikanzi enda saka tsamba yaiti kuti yakanga ichiti zvino kana mwandi iyi ichisvika kwamuri muzive kuti ndatuma Naamani muranda wangu kwamuri kuti mumuporese maperembudzi ake saka unenge uchipuhwa tsamba manje nani naChibwe ichienda kunani kuna Temitope Bolugan Joshua uda kupuhwa recommendation poresai muranda wangu apa ari kutaurwa izvozvo ndiani ari kuudzwa izvozvo ndiJehoramu ndaakanga ari mambo weSamaria mazuva iwayo aive Jehoramu akanga ari mwana waAhabhi akanga asiyiwa achitonga pakufa kwemukoma wake Ahazia akaurayirwa kutuma nhume kuenda kuEkroni kunobvunza Bheruzebhabhu kuti aizopona here Mwari akatuma Elijah enda unoti kuna Ahazia muno muSamaria hamuna Mwari here zvawaakucrossa border kuenda kuNigeria kuEkroni amen zvawaakuenda kupi Samaria zvikanzi naMwari nekuti wacrossa border ndokuuraya haurarami chokwadi Ahazia akafa akafira kucrossa border kunotsvaga Mwari ati makaibva border to border iye yakafirwa kuna akatoifira border to border saka Jehoramu ndiye akanga achinyorerwa tsamba naBhenhadhadhi president to president poresa muranda wangu izvo hazvigone Jehoramu haatombori naidhiya kuti maperembudzi anoporeseka nekuti nekuSamaria kwacho kwakusina nhoroondo yemumwe munhu akatembenga amboporeswa maperembudzi Naamani asati aporeswa. Amen. Go and check your Bible. Yes. Naaman is the first person akaporeswa maperembudzi naMwari achishandisa munhu waMwari. He is the first person in the Bible. Zvirikuitika zvanotaura zvamiriye mutozviziva. Haana kuporeswa nemunhu waMwari. Mwari akati ngaaende kunze kweguta tichazomuporesa leta. Akumbomurova nenyaya yekutuka Mozisi kwaaita. yaNaamani yanga isina kufanana neyani neyaMiriamu. Miriamu anga asingarware akatorohwa kuti arware nawo nekuda kwokuita musikanzwa yake. Zvino Naamani akangotanga namaperembudzi aitoda anomuporesa. Saka chii chakazoitika? Zvino mambo waIsraeri wakati arava mwadhiyo, Jehoramu ndokubva averenga tsamba, ukangaona tsamba iyi, poresa muranda wangu. Jehoramu akati hai general vacho vanorova because handidi kurangarira amunozvinzwa. Uri kurangarira kuti kamusikana kekuSamaria kakanga katorwa musi wakanga warohwa Samaria naNaamani. Saka kakasiri kekutanga kaNaamani kuuya muSamaria. Asi kungoti apa akuya ari murwere akatombouya akavadhidha.
Saka kungoona Namani ari munyika medzika vanhu vaitotanga kutoti tadzokerewa. But changa chachinja manje iagenda. Anga sauye sa general ari kuenda kuhondo. Anga kuya ari patient. Uchadii kana munhu wakambodzidzisa Shona akazoita mudzidzisi wako weshoko raMwari? Because Namani akagadzirirwa size akarijuswa Mwari aigona kuisa muprofita mune imwe nyika yaasina kumbopinda Namani akarova vanhu. Akanzi ngaanoponeswa kwaakaborova vanhu. Opera Jesu vaoko. Saka Jehoramu achiona Namani haana kufunga zveurwere, akafunga zvekurohwa, akatadzokorodzwa. Saka Beni-Hadhadhi achiona akati hamfana ngaenda anonobatsirwa ikoko. After all Jehoramu anotidi takambomudharavadza mazuva apfuura. Katikanyorere tsamba kaJehoramu kanotiteerera. Ndobva Jehoramu averenga tsamba Namani akamira kuti avave. Namani achiona akati ndorohwa futi. Muzvekurova zvake hazvina kupera akade kurwara. Anondorova achirwara futi. Saka akaita sei Jehoramu paakaverenga tsamba? Akabvarura nguo dzake. Ndobva haana kuzviita Namani achiona. Ane kwaakati kuna Namani garai muhotera. Regai tinoverenga tsamba kuofisi tokoma. Saka zvaakazoita manje ndofuka akadeedza makurukota ake, Minister of State Foreign Affairs, ngativerenge tsamba tese. Tsamba yacho yaire zvisingaite. Kuporeswa maperembudzi yanga iri a non-starter. It was unprecedented. Yes. It was an uphill task. Ndokubva tora nguo ndokubva bvarura. Yes. Kubvarura nguo iri sign of desperation. Tinodini dambudziko rakadai. Dari murwere injenda yekomutidzokera wakambozvidzwa kuti maperembudzi anoporeswa munhu. Enda unorwara kana wazofa ndotokuviga. Kuti anoudza Namani kuti azviite. Akabvarura nguo akaita sei? Akati, asi ndini Mwari kani? Ndini Mwari here inini? Ndinoziva kuuraya nokururamisa. Ndinoziva kuuraya nokururamisa. Ndiri Mwari here inini? Munhu uyu zvaatuma shoko kwandiri. Beni-Hadhadhi onai maitiro ake. Kuti ndiporese munhu maperembudzi ake. Ndinopesa Namani ndakambozviita riini izvozvo? Asi fungai muone. Fungai imi magenerals angu nemi makurukota angu. Kuti unotsvaka kurwa nei? Ada kuturova futi. Nauyikai kuda kungoturova. Arida kuti ndikakundikana ndoita sei zvangu. Ndiri kufara nekuti mazeka ndobva nenyaya yacho. Ipapa ndiri Mwari kani ndinoraramisa nekuuraya. Fungai henyu kuti munhu uyu atumira murwere wake anotsvaka kurwa nesu. Nguo dzakaita sezvadzo vane kachikabanga kari muno mumambo. Vanhu vakatarisa padziso kwanzi vamba vakashamaidha zvikati tsamba haisi kuita. Atombozvitaura zvenyu. Tempers, they are very high. Afunga rwazuro rwokurohwa reSiria inodzoka futi. Misikanzwa yaBeni-Hadhadhi ari kutsvaga nhau yekunzi takaroverana nhau yaNamani anorwara. Yes. Zvino Elisha munhu waMwari. Uyo munhu waMwari. Wakati achinzwa kuti mambo waIsraeri. Ameno kuti akazvinzwa sei ndopane nhau yacho kuti mambo havana kupfeka. Ndobva azvinzwa kuti mambo vakaita sei vakashama. Akatuma shoko kuna mambo aka. Ndobva atuma shoko kuna mambo. Mabvarureiko nguo dzenyu? Mabvarureiko nguo dzenyu? Ngauye hake zvino kwandiri. Ngauye zvake kwandiri. Azive kuti muprofita uripo pakati paIsraeri. Azive kuti there is a prophet in Israel. Naizvo Namani akaenda namabhiza ake. Maita yatopera hatina kumwe kwatinoenda. Chikanzi chatoda kuti Namani azive ndechekuti muno mune muprofita. Kwete kuti muno muna mambo. Muno mune chii? Saka muprofita irehwa haasi Elisha. Elisha was a type of Christ.
Christ achiuya panyika pano akauya as a prophet. Ichokwadi here Mark 6:1-4. Ngatinzwe kuti ichokwadi here kuti Jesu akauya as a prophet. Aitombozviti muprofita kana achida hake anga ainawo maofisi wayo ese. Verengai Mark chapter 6 tinzwe kuti Jesu akambozviti muprofita here. Wakabvapo akasvika kunyika yake, vaka vakamutevera. Vadzidzi vake vakamutevera Jesu. Musi weSabata wakati wasvika, Sabata ndobva rasvika, akatanga kudzidzisa musinagoge. ndobva adzidzisa musinagoge. Vanhu vazhinji vakati vachimunzwa, Vanhu vazhinji ndokubva vamunzwa, vakashamiswa vachiti, ndokubva vashamiswa zvikuru. munhu uyu waonepiko izvozvi? Munhu uyu anoziva seiko vhangeri yakanaka kudai? Chenjera kwakapiwa munhu uyu ndokweiko? Kuchenjera uku ndekwei? Namabasa esimba akadai anoitwa namaoko ake. Mabasa ake esimba anoshamisa. Ko uyu haazi muedzi here? Ko munhu uyu hatina kumbotengeserwa here matafura naye? Tinotori newadhiropu yakavezwa nemukomana we. Zvekuparidza akazvitanga sei? Mwanakomana waMariya. Haasi mwanakomana waMariya here mukomana we. waJakobo. Haasi mukoma waJames here. naJosi. Joseph mfana wake kauyu. naJudi. Uyu Jude mfana wake kauyu. naSimoni. Uyu Simon mfana wake kauyu. nehanzvadzi dzake. Idzi hanzvadzi dzake dzatinadzo. pakati patiri. Hatizi pano here hama dzake atangazi anozvigona sei? Vakagumburwa naye. Ndobva vagumbuka kwazvo vachigumbukira Jesu. Jesu akati kwavari, Vhesi 4 inoti Jesu akati kudii? muprofita angashayiwa kukudzwa asi munyika yake. Muprofita anongozvidzwa chete munyika yake. Nokuhama dzake. Hama dzake bedzi ndo dzinongomuzvidza. Mumba make. Mumba make chete ndo maanozvidzwa. Ndiyo vhesi yandambenge ndichiti kana waitwa muranda waKristu haugone kugamuchirwa nehama dzako dzenyama. Amen. It's a design haichinjike. Amen. Hallelujah. Yes. Now, Naamani anga ari kumba kwa President Jehoram nedambudziko rake. Result inoti kudi Naamani plus Jehoram equals kushayiwa nguo. But Naamani plus Elisha kuporeswa. Akazonza azvike murwizi Jordan kanomwe akabuda achinzi ganda rake rakaita sere mucheche, nyamba pari kunzi sere mucheche, kutaura kuponeswa kwaNaamani. Nokuti munhu paanotendeuka anenge ari mucheche wemweya. Saka Pita anoti savacheche vachangoberekwa pangai mukaka weshoko risina kushatiswa. Saka condition yaNaamani yanga iri yekutadza, yanga ichida kuponeswa. But munhu akabva adzoka arikomendwa kwa H.E. Jehoram. Iye achifanira kuenda kwa man of God Elisha, akalenda kumba kwa his excellence. Result ndeyekuti kwakazoshayikwa munhu waMwari wacho anga aenderwa akazobvisa nguo akabvarura. Ndiyo nawe ndasimukira vadikani. Nawo ndeyekuti mabvisire nguo, mabvarurire nguo, dambudziko ramatakura harisi renyu. Manga musingadai matora murwere mukamuchengeta. Vakanyora tsamba vana kunge vaziviswa zvinhu kwazvo. Murwere uyu anoda munhu waMwari. Murwere uyu anoda Jesu. Mutadzi uyu haasi kuda Muzarabani kana Chipinge kunobva Guti. Haasi kuda Nigeria murwu mutadzi uyu. Ari kuda Calvary. Mutadzi uyu ari kuda ropa repaCalvary. Mutadzi uyu ari kuda Jesu akarovererwa. Mutadzi uyu ari kuda akapfekedzwa korona yeminzwa mumusoro make. Ona yatsauka waenda kwamambo Jehoram kwakunzi receive your money iro gore rino iri. Asi sina nguo kamukomana. Mabvarurire nguo vaendesa Naamani kwamambo Jehoram. Amen. Munozozviona nekushayiwa nguo. VaEfeso inoti kudii pamusoro penguo. 6:13 dzavaEfeso. Ngatinzwe izvenguo. Yes. Saka torai nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzaMwari, Torai nguo dzekurwa nadzo dzaMwari kuti mugone kudzivisa pazuva rakaipa, Eh, nokuramba mumire mapedza zvose. torai bhanhire rezvokwadi muzviuno zvenyu. Naizomirai makasunga zviuno zvenyu nezvokwadi, Sungai bheuti rinonzi zvokwadi. makapfeka PaJohani 17:17 anodhifaina zvokwadi achinyengetera kuna Mwari Jesu akati vanatsei nezvokwadi, zvikanzi shoko renyu zvokwadi.
saka pari kunzi sungai bhanhire rezvokwadi, pari kunzi gamuchirai shoko raKristu kumweya wenyu. Yes. makapfeka chidzitiro chechipfuwa chokururama, Makabata a breastplate of righteousness inouya neshoko raMwari. makasunga patsoka dzenyu kugadzira kweivhangeri rugare, Mutsoka makapfeka bhutsu dzinonzi gospel of peace. pamusoro peizvozvi Makabata nhoo huru yekutenda makatora nhoo huru yokutenda yamunogona kudzivisa miseve yose wakaipa. yamungagona kudzima nayo miseve yose yomoto wakaipa. Yes. torai ngwani yeruponeso Helmet yesalvation. nomunondo womweya, Mobata munondo wemweya. Ndidzo nguo dzakazowanikwa dzakabvarurwa naJehoramu. But uye pano munhu waMwari dzokai. Da kuti mutarise muone kuti Jehoramu haana kubvarura nguo Naamani asati asvika. Chakabvarurisa Jehoramu nguo kuuya kwaNaamani. Saka vatadzi vakaungana panzvimbo pasina Jesu, munozoona ari ipapo akubvarura vhangeri. Ndanguo ivhangeri sekuverenga kwataita bhuku yavaEfeso. Munoona vakumhura Mwari vachidhedha vhangeri, vachimhura Mwari vachibvarura nguo vachidhedha vhangeri. Chii chaitika? Kune vatadzi varasika kwekuenda, vanga vachifanira kusvika kuna Jesu vazopedzesera vakwamambo. Mabvarurirei nguo. Ansa inoti murwere aenda kusiriko. amen. Chinosaka magaya anyepere vanhu vakaenda kwavanga vasingafaniri kuenda. Vanhu vaifanira kuenda kuna Elisha, kuna men of God, but vakauya kuna mambo. Saka mambo chavanogona kuita chibedzi kubvarura vhangeri. Nzwa kuti ndini muzodzi waMwari. Aika mabvarura nguo ndiaJesu ukataitwa yamatora. Kumabvarura nguo indava Naamani auya. Dai vanhu vasina kuenda kuna Magaya, angadai asina kuzviita spiritual father, aiita baba wani. Pavakauya kuna Magaya vakamupa mukana wokuti abvarure nguo. Amen. Akumhura Mwari. Dai vanhu vakaramba kuungana kuguvambwa, mwanja haimboti ndinopinza vanhu denga. Yes. Akazobvarura nguo Naamani asvika. Kusvika kwaNaamani pana mambo kunotuma mambo kubvarura nguo. Hallelujah. Amen. Shamari, wakambozviona here kuti ukazviita highly anointed, more powerful general weMwari, unogadzira kaportfolio kako so kekuti vanhu vanofunga kuti hausi munhu uri Mwari. Zvoti kunotori nevamwe vanhu vaMwari vasisafungidzirwe kunzi vanoita mweya. Very spiritual, glory glory, ta. Saka uchiona navakandiwa vakakanda chigubhu chaanwira mvura, vanhu vanofa vachida kuchiwana chigubhu ichocho. Chii chiri kusaka vanhu vadaro? Vanhu vakauya kusiriko, vakaenda kuna Jehoramu pachinzvimbo chekuti vaende kuna Mwari. Ndokusaka mambo vaakubvarura chii zvavo? Nguo. But Elisha ane mazwa akataura munhu waMwari. Tsokorodzai verse 6 to 8. Munzwe mazwa akarehwa naElisha. Mazwi iwayo akanaka zvikuru. Ngatanzwei. Akaenda nemwati kuna mambo waIsraeri akanga ichiti, zvino kana mwati ichisvika kwamuri, Yes. muzive kuti ndatuma Naamani muranda wangu kwamuri, Yes. mumuporese maperembudzi ake. Yes. Zvino mambo waIsraeri wakatara vamwatiyo, akabvarura nguo dzake akati, asi ndini Mwari kani? Ndinoziva kuuraya nokuraramisa kani? Yes. Munhu uyu zvaatuma shoko kwandiri, Yes. kuti ndiporese munhu maperembudzi ake. Yes. Asi fungai muone kuti munotsvaka kurwa neni. Zvino Elisha munhu waMwari wakati achinzwa kuti mambo waIsraeri wabvarura nguo dzake, akatuma shoko kuna mambo akati, mabvarurireiko nguo dzenyu? Ngauye hake zvino kwandiri. Muri kuona here kuti Elisha haana kungotaura bedzi kuti musabvarure nguo, akatoti murwere ngauye kuno. Yes. Zvichireva kuti munhu waMwari handizoti muri kufolowa here vhangeri. Muri kuona here kuti zvatakamira takaita panapa, ini ndini Naamani, imi ndimi Jehoramu.
nemaperembudzi angu handinawo, ndarasika ndikauya kwamuri. Imi ndokubva ndakupaiwo basa rekungoti pese pamandiona neurwere hwangu wobvarira nguo. Panguva iri kubvarwa nguona mambo, Naamani hapana chaari kuwana chinomubatsira. Amen. Yes. Elisha on the other hand achitarisa kuti murwere achiri kungorwara nhasi kunyange nguo dzaita sei zvekuti kubvarira nguo hakubatsire murwere. Saka ndiwe unenge uri pana guti, zvitadzo zvako uchinazvo nanhasi, even though guti achingoti every time yaabata microphone ari kubvarira nguo. Yes. Elisha ndokubva azvinzwa kuti mama waita sei. Ndokubva vati zvotochiita uyai mumiramo. Wanada kumira navo. Saka uya kwandanga ndakamira, ndiye murwere wedu ari kuna mambo. NdiJesu anzwa kuti mutadzi wake uyoyo ari kwaguti. Haana kuti ndichapa masimba kuna Jehoramu. Yes. Amen. Hawana kuzvinzwa. Yes. Elisha anda kuti Jehoramu uya ndikupa anointing. Akatoti kwaiva vatadzi vacho vari kutsvage ikoko. Solution ndeyekutoti atizwe nemurwere Jehoramu asarega akashama kudaro. Yes. But dambudziko manje rina Jehoramu haasi kuda kuita Naamani let go. Even uya achirwara iye akashama ari kutosida achirwara kudaro, Naamani ari kusida. Isu tikati ibva kuzayoja zvinonzi aiwa muda kubira vanhu vanhu. Handizvo here zvakaitwa naElisha. Elisha akati kuti hakusi kutorera here chechi vanhu vayo. Saka Naamani akatamaka akabva kwaJehoramu. Yes. Akauya kwaElisha. Iwe manje ndiwe wane dambudziko rekuti Elisha achiti Naamani ngaauye, iwe uri kuti Jehoramu atadzei. Atraya wane kubvarira ishunguka idzi kuti. Saka uchapora here iwe ukaramba kuenda kuna Elisha? Unopora? Bvunza ari pasaidi pako kuti unopora here ukaramba uchiteerana namambo wako vakashama. Vakashama kabamba. Iwe uzvione kuti magaya akashama haana kana clue pamusoro pevhangeri yaMwari. Hauzvione here iwe? Uchasiya Jehoramu kana zvadii ona bvarura nguo. Vhangeri inokora. But tinoda mavhesi anonzi naJesu uyai naye kuno, ngaauye kuno. Because Elisha akati ngaauye kuno, Naamani huya ndoyo ndasimukira shamwari. Jesu ari kuti huya, siyana nagutiwa namazha, siyana namakandiwa, siyana nanoho kwamaranga, huya kuna Jesu. Amen. Murwere uyu anga agara achifanira kuya kunani? Kuna Elisha. Kasikana kakanga kasina kumbotaura zvaJehoramu, zvekutoti kuenda kwaJehoramu anga atorazika. Hauna kuzvidzwa. Nauye kunamata musi wayakagadzirwa ka vanhu vanga vagara vachifanira kuenda kuna Jesu, vanga vasina kumbofanira kuenda kuna TB Joshua. Zvoti mukazoona vanhu vakubva kuna TB Joshua vachiuya kuna Jesu ka hakusi kuchinja chechi, kunotori kuenda kwavanga vakagara vachifanira kuenda. Nyika isati yavambwa kunokonzi kuchinja chechi kuti TB Joshua necheche. This is a shrine, it's not a church. Chechi inoitwa chechi neshoko raMwari. Saka hakuna anotorerwa vanhu vagara vachifanira kuenda kuna Elisha. Kungoti vanga vamboita sei zvavo vavarasika. Iwe neniwo ndakatomborasika, ndikatomboenda kwaJehoramu akatoshama ndiri ikoko. Shoko ndokubva razouya ka rikati ngaaite sei zvake. Saka ndoenda tumirwa shoko rati kuti idzokorodza vhesi 8. Idzwa vaitira yakaitwa vhangeri yakanaka zikabviri mabvarurire inguo. Yes. Zvino Elisha munhu waMwari wakati achinzwa kuti mambo waIsraeri wabvarira nguo dzake, akanzi koma pakashama. Uri kuona here kuti Elisha haana kunzwa kuti Naamani auya? Mazvinzwawo? Elisha akanzwa kuti chii?
nekuti Elisha is a type of Christ. Interest yake nde straightforwardness yevhangeri. Saka akanzwa kuti vhangeri yaita sei yatsveyama, akati kuchicha tsveyamisa vhangeri, zvikanzi kune varasika vakaenda kwamakandiwa vachifunga kuti vanoponeswa. Zvikanzi ndo zvaitika. Chende munovataura kuti zvanzi uyai kuno. Akaita sei Elisha? Akatuma shoko kuna mambo akati. Manzwa manyorwa yakaita. Kwakuine mafoni here. Akati kwakuine WhatsApp. Kwakuine email. Saka shoko rakasvika sei? Rine munhu akamhanya naro. Yes. But shoko ratumwa unzi rimhanywe naro. Hakuna kunyorwa unzi kwakatumwa munhu akaenda neshoko. Kwanzi kwakatumwa shoko. Amen. Ndachinotumwa naMwari ishoko raMwari. Chinofanira kukosheswa nevanhu ishoko raMwari. Kwete auya naro. Hai kwete rusha rokufara. Elisha akatuma shoko. Ndobva raparidzwa semaparidziro andariita nhasi. Anzi uya. Elisha akakumirirawo. Uya shamwari uponeswe. Jesu akakumirira. Haleluya. Saka tinoda kunzwa Jesu achitaura kuvanhu kuti vauye. Zvanzwika. Tinoda kunzwa achitaura zvavanhu kuti vaite sei. Saka ngatinzwei paMatthew chapter 11 verse ya 28. Jesu achideedza vanhu. Akati kudii? Uyai kwandiri imi mose makaneta makaremerwa, ini ndichakuzorodzai. Omberera Jesu maoko. Uyai kwandiri makaneta makaremerwa, ndinokuzorodzai. Endai paMatthew 17 verse 14 to 18. Toda kunzwa mumwe akanzi uyai naye. Vakati vasvika kuvanhu vazhinji, Jesu achiburuka mugomo akasvika kuvanhu vazhinji. mumwe munhu akauya kwaari. Ndobva mumwe munhu auya kwaari Jesu. Akati, Ndobva munhu auya akapfugamira Jesu. Ishe, Akati Jesu, tonzwirai mwanakomana wangu ngoni. nzwiraiwo vatadza vatsitsi. Nokuti une zvipusha. Ane zvitadzo. Unotambudzika kwazvo. Anotambudzika kwazvo nezvitadzo. Mumba chaimo harare kana aine kamari. Nokuti kazhinji unowira mumoto. Onai kuwira kwaanoita mumatambudziko nekuda kwekamari kaanenge awana. Kazhinji mumvura. Pamwe anowira chaiko kuheresi chaiko, kana twakakwidza unoona ari kusowa achishandirwa. Ndakauya naye kwadzidzi venyu. Ndatomboenda naye kwamwazha. Vakasagona kumuponesa. Vatadza kumuponesa vamwazha. Jesu akapindura akati. Jesu akapindura akati, Haiwa. haiwa Rudzirusikatende. rudzi rusikatende, Rwakatsauka. rudzi rwakatsauka, Ndagara nemi kusvikira ndichagara nemi kusvika rini? Ndichakuitirai moyo murefu. Ndichakuitirai moyo murefu kusvika rini? Uyai naye pano. Uyai naye kwandiri. Omberera Jesu maoko. Hazvina kunzi endai naye kuna Chiwenga. Ndo zita rangu kai. Uyai naye kupi? Kwandiri. Saka vanhu vaifanira kunosvika nemurwere pana Jesu. Elisha akati uyai naye kupi? Ngauye kuno. Pekuzorilisa mtadza, pekurilisa muna. Iwo chida keshi yake. Mazvita enyu madikani. Ndo pari kunetsa. Kuti iwe ndikusvike pana Jesu idowaya zvako. Ndo pari kunetsa. Saka uchiona vana makandiwa vakaita anonzi maspiritual link. Wainzi bhadhara mari uchitumirwa message yekunzi uve connected kumunhu waMwari. Denga rakavhurika pachena. Jesu achiti kana maponeswa munodana kuti baba kuna Mwari. Kuna ari kuti buritsai mari mutenge juice card muconnectwe neni. Vamwe vanoti tiri pasi pecovering yababa Ningi. Vamwe vanoti tiri pasi tinoperekedzwa namutumwa Mwazha kwese kwatunoenda. Zvese izvozvo vanhu vari kuramba kurilisa vanhu kuti vaende kuna anovaponesa. Vanhu vakabatwa so naJehoramu akashama kudaro akachengeta vanhu. Mabvarurire iko nguo. Chiri kusaka mubvarure nguo. Mune vanhu vamatambidzwa vaifanira kunge vari kumunhu waMwari. Saka unenge waudza vanhu kuti mukauya kwandiri zvinofamba, inini ndine zodzo isingaite. Pakuda kutiraya kuratidza kuti une zodzo apa, ndopaunozovarura nguo wakugadzira mavhidhiyo enhema uchinzi wakatora ngirozi mafoto. Ngirozi dzinotorwa foto munodzidii.
idzo dzichinzi hadzina clue pamusoro peshoko raMwari. Munodzidii ngirozi? Ngirozi haina kusvika kwako Niriyo. Chikanzi nengirozi zvipo zvako neminamato yako zvasvika zvikava sechirangaridzo kuna Mwari. Uye akati Koniriyo, muri ngirozi? Zvikanzi oh, ndiri ngirozi, ndaribva kuna Mwari. Saka ndoita sei? Zvikanzi nengirozi ina handi kunyepera shamwari, handigona kubatsira. Tuma vanhu Jopa unotsvaga Pita mafaira awo kuti uponeswe mafaira achana Pita. Kwaimi mabva kuna Mwari. Paridzaika zvibva zvaika mobva mandibhabhatidza mondigamuchidza mweya mutsvene motosiya mandi pamarest bed totoisa zita renyu ipapo. Ngirozi ikati kwana Koniriyo, ndichikunamatira chii? Ndinozviziva kuti zvinonamatwa sei. Nhau dzekuparidza zvinonzi vangaparidze sei kana vasina kutumwa? Ini ndikutokunongedzera kuna anoparidza. Ida kundiparidzei? Ngirozi yakasangana Koniriyo ikamutumira kumunhu. Amen. Imwe ikasvika kuna Filipi, handei kune yakaona ari bwana Filipi 8:26 dzamabasa. Ngirozi yakataura neanoparidza ikamuudza kuti pane ari kutsvaga shoko anoda kutoparidzirwa ari kuenda Ethiopia. Yes. Zvino mutumwa washe akataura naFilipi akati, simuka uende zasi kunzira inobva Jerusarema ichiburukira Gaza, iyo inyika irenje. Akasimuka akaenda. Zvino kwava kune murume weEthiopia, muranda mukuru kwazvo waKandasi, mambokadzi weEthiopia. Katisimuke vakagara. Waichengeta pfuma yake yose. Wakanga auya Jerusarema kuzonamata. Akanga atoya Jerusarema kuzonamata. Wakanga achidzoka agere mungoro yake achirava muprofita Isaya. Akanga atoonekwa nengirozi achitoverenga bhuku kudhara. Muranda waKandasi anga akanaka because Bhaibheri anga ainaro. Kana ngirozi yanga isina kopi yaingoti ndipe ndikuparidzire. Bhaibheri iripo, anoda kuparidzirwa aripo. Ngirozi yakasiya muranda waKandasi ikanotaura naFilipi. Saka mweya akati kudii? Mweya akati kuna Filipi, swedera urambire pangoro iyo. Filipi akamhanyira akamunzwa achirava muprofita Isaya. Aiverenga Isaya akati, unonzwisisa zvaunorava here? Unonzwisisa here zvaunoverenga? Iye akati, ndingagona seiko kana mumwe asingandidudziri? Akakumbira zvikuru kuna Filipi kuti akwire agare naye. Kwira ududzire Filipi mazviita. Atingaiverenge yese tinoziva kuti akazoparidzirwa Jesu, akazoona mvura, akati hei mvura chii chinganditadzise kubhabhatidzwa? Akanzi kana uchitenda zvingaitwa. Vakaburukirapo akabhabhatidzwa naFilipi. Filipi akazobviswa zvake namweya mutsvene, akazowanikwa apo azotaura, akanoparidza ikoko. But ngirozi yakanga yatomuona muranda waKandasi achitobva Jerusarema achitoverenga Bhaibheri. Ngirozi ikati kuna Filipi, indonoparidzawo. Kunyozera indonoparidzawo. Kune muchindari utorine problem yemagwaro ari kuverenga Isaya iri kumunetsa. Angadai akati Filipi, kweima nditi munogara naMwari, chiparidzaika indimbozorora. Ndaichiparidzira paSamaria panapa ndiri kuborikavha. Iyo ndopaunonzi ndinopenyerwa naGabhurona, asina idea nevhangeri. Ndiye ari kupenyera madzibaba Vanadian. Iwo roti dai ngirozi dzaibvumidza kuparidza, dai vana Pauro vakaparidza. Maria chaichai akazvara Jesu panyama akaonekwa naGabhurieri vakakurukura vese, asi akazosiyirwa John kuti amutendeudze naJesu. Amen. Ndopaunofamba achitopenyerwa naDhamureta. Dhamureta uyu makamugadzira newaya kana kuti makaita kugadzira newax. Dhamureta ari pavhesi aya, ndinamutenda Dhamureta wakatuma mweya mutsvene aika. Isu takanzwa Jesu achiti ndichakutumirai mweya mutsvene, wenyu akabva kuna Dhamureta. Ipapo une mukadzi anototi mamuka sei baba, wakadzungaira kudai.
vanhu vakaita sewe mama musingafaniri kuroora kai unofanira kugara wega kana wakadzungaira kudaiso unoroorani wakadaiso vati vakadzi vari zviviti unotora iri wake bhidha iri waregadzi baba unoti vanhu vari zviviti unoroora neconfusion yese. But vadikani nhau guru yatasimukira ndeyekuti Jesu nanhasi achiri kudana, uya kwandiri, bring him unto me, come unto me. Makadzoka muenda zvenyu kwamambo, but Jesu chaiye munhu waMwari paSamaria akakumirira nanhasi. Why don't you come to Jesus? Uri kuitei? Zvawakadzidziswa izvo ukava tarufu nhasi, unosangana naIshe here pakudzoka kwawewo? Hausi kuona here kushama kwaJehoramu? Abvarura nguo kamurume uyu, maremedza murume uyu nekumupa vatadzi. Haleluya! Unoremedzwa nevanhu kusvikira wakuprofita zvawasina kumboona Mwari achitaura. Ungoti pane zvandaona, ndaona wakazviti muprofita, saka vanhu profita wakati uri profita. Pezira wakuti baba ndiri kuona zvinhu zvenyu zviri kukunetsai. Achisi tiprofita, zvinhu zviri kunetsa munhu wese. Munhu wese ari kunetswa nezvinhu. Profita shamwari. Kubvarura nguo kwese kwamuri kuita. Dambudziko renyu chero chairo. Naamani akakuremedzai. Angadai asina kuuya kwamuri, akaenda kumunhu waMwari. Onai mabvarura nguo. Unoremedzwa so. Wakugadzira makalenda hanzi mukabata, mwana anopora. Wagadzira mafuta zvaramba. Wauya nejecha hanzi jecha rabva kuIsraeri. Kubvarura nguo kwese. Wakangoudza vanhu kuti ina handisi Mwari, tiri munhu waMwari. Mukasvika pandiri hamusati masvika. Munofanira kuzosvika dzimwe 40 dzamunochovha. Munosvika paChegutu, mosvika pana Jesu. Ina handisiri ndiMwari wacho. Ndichiri kumwe kunongedzera nanhasi. Onekwa ina Jesu vadikani. Svikai pana Jesu hama dzangu. Amai guru onanai naJesu. Ina handisi Jesu ini. Ndakatotumwa naJesu. Johana akati achimuona so, akati tarirai gwayana, ndiro rinobvisa chivi chenyika. Iyo vanhu vachimuona Johana, haana kuti nditarirei. Akati, behold the Lamb of God, which taketh away the sin of the world. Do not put your faith in the man of God. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Uchabata 40 rimwe zuva, uchitsvaga muprofita, oderwa naadzimai vake. Dambudziko nderei? Mwana arwara, tati tibate munhu waMwari. Vobva vati zvino kana wenyu arwara achiri mupenyu, kunotori naniko, kuno kumuprofita ashani. Chitomboonai zvekuita tapa mariro. Iwo uchiti namba dzemunhu waMwari hadzifaniri kurasika, ndikanga ndiinadzo zvinhu zvangu zvakabhadhara. Uchanzwa rimwe zuva adzimai vake vachiti vari mochari izvezvi muprofita. Amen. Uchaita sei? Abvarura nguo kamambo. Nekuda kwaNaamani arasika. Dambudziko rakatangira papi? Pakunzvenga kamusikana. Dai akabvunza kamusikana kuti ndinofamba sei kuti ndisvike pamunhu waMwari. Rodhi inosvitsa Naamani kuna Elisha haipfuuri nekuna mambo Jehoramu. Zvekuti ukapfuura nekuna mambo watorasika. Hauna kuzvinzwa. Rodhi inokusvitsa pana Jesu haipfuuri nekuPhD. Kutorasika kuenda kuna magari. Unotozoda kutozonzi naElisha ngauye kuno. Amen. Unotoda simba rekupira godzi Jehoramu so wakananga kuna Elisha so. Hazvina kuti ngavauye kuno. Aidiwa ndiNaamani. Jehoramu ngaazare ikoko. Ndavakanzi havatendeuke vakaoma moyo, vane mhana dzakapiswa nedare rinopisa. Saka unofanira kuti kana wazonzwa shoko rakamwara rakadai uzopira godzi magaya so, what I'm now marching into Zion, I'm now going unto Jesus. Sarai nechinamato chenyu. Unozvikona here zvokufuratira akashama uchienda kuna Jesu here? Handiti ukajoiniswa burial society kwaunga uchipinda iri tsika yekuti vakubatire, ukada kuziya chechi unobva wafunga kamari kako kwaunga uchicontribute. Izvo ukaramba uri pana Jehoramu akashamawo hauponeswe.
zvakazoitwa na munhu waMwari. Verengai vhesi yekupedzisira tiri Namani vakerora vechiuya akazvezvinaka. Saka zvinonetsa, but tinoda kuti muone kuti akaporeswa sei Naamani naElisha, because akanga atumwa kumunhu waMwari asi akanga azoenda kwaJehoramu. Akuti tinzwe kuti zvinofamba sei. Hanzi Elisha akamuti kudii? Haleluya, haleluya. Hande tinonzwa pavhesi 10 tangire pavhesi 9. Naizvozvo Naamani akaenda namabhiza ake nengoro dzake akandomira pamukova wemba yaErisha. Erisha akatuma nhume kwaari akati, yes, enda undoshamba kanomwe muna Jorodhani, verse 14, nyama yako idzokerezve kwauri uye wakanaka. verse 14. Ipapo akaburuka akandonyura muna Jorodhani kanomwe sezvakanga zvataura munhu waMwari. Nyama yake ikadzoka ikafanana nenyama yomwana muduku. Paakazonatswa Naamani panga pasina help ya anyone. Yanga iri nhau yekupinda ega mumvura kanomwe. Amen. Nyamba 7 inhamba yeperfection. Yes. Mvura inomirira shoko raMwari. Yes. Paakanzenda unozvinyika muJorodhani, akanzenda unogara mushoko raMwari. Amen. Ndokubva azvipindira mushoko raMwari kusvika akwaniswa pakutenda. Ndokubva anzi akabuda ganda rake rasere mucheche, aponeswa ava mwana waMwari. Haana kunzi endai naye muno munyika, akanozvinyika kanomwe arega. Elisha achiti nyaya yekuenda kuvanhu ndoyazosaka uzonge uina akashama iwe uchirwadziwa. Unoti kuri kurwara uku mukunyadzisira fu. Inhau yekuda vanhu. Saka Elisha akati dambudziko rako iri akukurumbura kuvanhu. Enda unosangana nemvura muri vaviri. Umboitawo zvekunamata neshoko chete usina mumwe unoti nhingi kana akauya zvinhu zvako zvinofamba. Ibosvika panguva yekuti ndakutsvaga Jesu chete, ndadhakwa nevanhu, ndakuda kungoonana naJesu, ndingonzwa shoko raMwari, nhau dzangu dzinofamba, ndaneta nekuvimba navanhu. Shoko rinoti ngaatukwe munhu anovimba nemunhu. Uchasvika nguva rini yauchati ndakumboitawo zvekutsvaga shoko chete, handichatsvaga vanhu. Kuri kuya nhingi kubva kuAmerica, kuri kuya nhingi kubva kuGhana. Inga shoko rinoti Mwari uyu akatarira vanhu muGhana kuti vamutsvadzvanzire vari mubhodha mavo imomo, zvimwe vangamuwane sezvaasiri kure nemumwe nemumwe wavo. Uri kutsvagireiko pasipoti yekunotsvaga Mwari? Haleluya. Ndo yandanga ndasimukira kuti uponeswe wotosvika pana Jesu woparadzana nevakashamba vawina wa vakashamba kamambo Jehorama vari mambo palasi vainayo vaine vanovachengeta asi vakaita sezvavo vakashamba. Makaya nemari, makandiwa nemari, zvese but pakushama uri kupaona sei? Pakushaiwa shoko apa uri kupaona sei? Semudzaro kurwa kundinamati. Thank you, Jesus. You are the author and finisher of our faith. Because of your suffering, the elect that are written in the book of life from the world, from the foundation of the world, they will be saved. You will open their hearts to believe in your word. There is no one like you. Takabva kuSiria tichirwara, takanga tichitsvaga kuponeswa, takadzoka tosvika pana Jehoramu, takanga tarasika. Mukuda kwedu kuponeswa takapinda chechi, asi takapinda chechi yaJehoramu, tikaona achibvarura nguo akakuzvidzai isa hatina kuponeswa, takaramba tichirwara. Asi tarinzwa shoko renyu nhasi rati muchiri kutidana kuti tiuye kwamuri mugotiponesa. Muchatiponesa neshoko ratanzwa nhasi. Tiri kutendai kudzwai nekusingaperi nevose vamuchabata mwoyo wavo nhasi kuti vagouya kwamuri muvape upenyu husingaperi vachiri mutebhenekari iyi yakaitwa nevhu, nekuti rimwe zuva ichaparara. Kumberi kuri kuendwa kunotsvagwa nguo yemutambo wekuwana wegwayana. Shoko benyu rakarinatswa rakadudzirwa naMweya Mutsvene. Tinokutendai. Amen. Hallelujah.
kana aripo pakati pedu